Ndinosimudzira zita renyu Mwari wamasimba ose mangwanani ano. Ndinokutendai samasima nekubata kwenyu kunoshamisa mukati meupenyu. Lord, we thank you, mighty God. Ndinosimudzira zita renyu Jehovah zvoshamisa. Muri mutsvene Jesu, muri mutsvene mwanakomana waMwari. Asi tadzoka pachigaro chenyasha Mwari. Nekuti Jehovah ndiye munotifanirisa Mwari. Ndiyemi Jehovah munotifanirisa. Jehovah ndinobvuma ndiri mutadzi. Ndiri mutadzi Jehovah. Ndinotadza nemifungo yangu. Ndinotadza nematauriro andinoita Jehovah. Pamwe pacho ndinototadza ndichiziva Mwari. Pamwe pacho takakutadzira nemukusaziva. But Lord, I come before your throne of grace. As I'm saying, Lord, have mercy, oh God. Have mercy on us, oh Jehovah. Have mercy on us as a church, mighty God. Baba tinonamata nezita ra Jesu. Tichingokumbira kuregerwa nemi Jehovah kudenga mangwanani ano. Tiregererei Mwari. Tifanirisei muri emi Jehovah. Nekuti muri Mwari vakatendeka. Muzita yenyu Jehovah mangwanani ano. Thank you, Lord. Mangwanani ano tonongoswa panguva dzekutingotenda Mwari. Kubva kuna Luke 17 verse 11 and 17. Pane nyaya iripo, nyaya Jesu achinzi ari kupinda muguta. Anonosangana nevarume 10 lepers. Hanzi vachiri nechekure vakashedzera vakati, have mercy on us. Jesu akabva ati, go and show yourselves to the priest. Vari munzira, they realized that they were cleansed. They realized that they were healed. Asi pauteni hwavo 9 continued. Vakaenda and life just continued. Asi pane mumwe chete akadzoka akati, thank you, praising him. Jesu ndokubva abvunza akati, were they not 10 who were healed? Were they not 10 who were cleansed? Where are the other 9? Jesu mwanakomana waMwari iye mbune ari kutotaura kuti tive tine moyo wekutenda. We need to live a life of gratitude. Pachaka ari kubvunza vanga vasiri 10 here varangarirwa, asi kwauya mumwe chete. Totingosvika panguva dzatinongonamba tichingotenda Mwari. 1 Thessalonians 5 verse 18 says, be grateful in all situations. In my version, be grateful in all circumstances. Vichida kuti pazvinenge zvichirwadza, choose gratitude. Pazvinenge zvakangoma still, you need to be grateful. Hazvireve kuti taakuignore my real life situations. But you are saying, mighty God, even in this pain, oh Jehovah, I'm demonstrating my faith in you. I'm demonstrating my faith in you. I'm demonstrating, oh God, my trust in your faithfulness, my trust in your power. I'm just saying, oh God, pandikutasana nhamo dzandikutasana Jehovah, ndiri kutaura kuti iwe nhamo haunazera neMwari wandakasikwa naye, iwe nhamo haunazera naMwari wanotinamo naiye. We need to be grateful. The Bible says, be grateful in all situations. Kuyange zviri kurwadza, hausi kuti aiwa handisi kurwadziwa, asi kuti Mwari mukurwadziwa ikoko, I still thank you. I'm just showing you that, Lord, I trust in your power. I'm just saying to you, oh God, I'm saying to you, oh Jehovah, you are more than powerful to take me out of this situation. Ndiri kurwadziwa, ndiri kurwarirwa. Dzimwe dzenguva patoti hapasina kana nehope. Dzimwe dzenguva hazvina kumira zvakanaka mamangu, but I still choose gratitude. Let's go before the Lord and thank him for everything. Yes, you are in this situation, but today you are awake. You have another day to go before the Lord and thank him for that. You still have breath in you. Let's go before the common child of God. Let's go before the Lord and thank him. Let's go before the Lord and thank him. Yes, you might be in that pain. Let's go before the Lord and thank him and show him our faith. Show him how we trust him. We trust him for his faithfulness. We trust him for his power. Baba tinokutenda isa masimba. Tinoremekedza zichimaita zuva nezuva. Ah, my God. Kusangana zomwari tinogononga tiri kurwadziwa Jehovah, but we choose gratitude, oh God. Your word says be grateful in all situations. Be grateful in all situations. Not that we're not in pain, mighty God. Yes, in that pain, oh Jehovah, we still choose gratitude. We still choose to be thankful, mighty God. Tinokutenda Jehovah, tinokutenda nezvamakatiitira, tinokutenda nezvamakatiitira Mwari, nezvamutatiitira, showing how faithful you are, my God, how much you trust in you, my God, how much you trust in your power, oh Jehovah. Tadzoka pachigaro chenyasha tikuti Mwari tinokutendai. Lord, I thank you, my God. Thank you for all the breakthroughs. Thank you nekuti gwira pamwita Jehovah. I have a roof over my head. Tina chekufuga Mwari, hapana patakarara tine nzara Mwari wamasimba ose. Asi Jehovah, maingo wako Jehovah, providing for us, oh God. All the way Jehovah, you've been there.
In that fire, Jehovah, you've been there. In that pain, oh Jehovah, you've been there. Jehovah, confusion, Jehovah, you brought peace into my life. The peace that surpasses all understanding. Jehovah, tinokutenda imwari. Nechipo cheupenyu chamunotipa mwari. Masvita yanyu samasina. Masvita yangu chonyawo. Masvita yanyu heavenly Father. We thank you, mighty God. We thank you, Ancient of Days. We thank you, King of Glory. When you become thankful, that's a panye. Yet this leper akadzoka. Jesu afunza kuti, where are the other 9? He received more than the physical healing. How many times patoti kawana zinu? How many times patoti kawana zinu? When everything's right as zakanaka. Look, the life you're living right now, it was once a testimony. But because God came through for you, your life has changed. It was once a prayer point, but now it's a testimony. Because it was once a prayer point, but now it's a testimony. Because God did it for you. I see, we are so quick to forget. The leper aka received a physical healing, but he also received spiritual wholeness. Because your faith has made you well. Other versions will say your faith has made you whole. But the other 9, they forgot it was something. I'm just encouraging you, let's continue living a life of gratitude. Muzita ra Jesu. Charenga kuna Philippians 4 verse 18. Sorry, Philippians 4 verse 8. Doti mbondani pamberi mwa chingo namba tumwari vatibatsire varape pfungwa dzedu varape mifungo yedu to renew our minds, our thoughts every day. Philippians 4 verse 8 says, and now, dear brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Verse 9 says, keep putting into practice all you learned and received from me. Keep putting into practice all you learned and received from me. Everything you heard from me and saw me doing. Then the God of peace will be with you. Mifungo yedu mwari. Chimbozvitarisa iwewe usati wafunga kuti zvinotaura nevanhu. Kana zvawakanzwa zvichitaura nemumwe munhu. Just yourself. 24/7. Unombofunga nezvei 24/7. Your thoughts, what do you ponder on? Is it honorable? Is it pure? Is it true? Zvawakatokurukuta pamusoro pako ikati pacho tinotumwa nema-situations. Utozviudza kuti I'll never make it in life. I'm a failure. I'll never do it. Hazvimbofi zvakabuda nekuda kwe-situation. But here the word of God is saying, dear brothers, fix your thoughts on what is true. Zvauri kufunga pamusoro pako 24/7, is it true? Is it honorable? Is it right? Is it pure? Is it lovely? Is it admirable? Think about things that are excellent and worthy of praise. Before anyone atombokuzikisira, is it worthy of praise? Is it true? What is the word of God saying about you? Is this what God is saying about you that will never make it? Is it true? We say, I can do all things through Christ who strengthens me. Yet you're saying something which is contrary to the word of God. What is it that you're thinking? Every day, parukufunga nezve pamusoro pako. Tapedza ndiwo kauri kuzvifunga. Vamwe vedu takabva mumabackgrounds akasiyana-siyana. Ekuti pamwe takakura tichiudzwa mamwe manzwi ekuti they really cut deep. Kwenso zvifunga unosoti ndakarwadziswa. Uchatanga kufunga nemanzwi akatwa pamusoro pako. Vamwe takatozvigashira. Nora mutaitonzwa kuti hapana. Uchapa uri wenhamo samai yakuna baba pamudzinge dziri nherera dziri kuchengetwa idzo. Dzimwe dzenguva our siblings dzakatiudza zvimwe zvinhu. At times even our parents sometimes. But izvozvo zvataurika. Iwe wakazvitora ubva zvisa mupfungwa wako 24/7. You are thinking about that. But is it true? Is it honorable? Is it praiseworthy? So uri kufocusa on day in, day out. Is it helping you in any way? Tapedza rine zvakataura navanhu pamusoro petikazvatatigazikira bva zvakanga zvisina pfungwa dzedu. Ngatimbotora scenario like a church, asimboda kuti like in a family setting, muchechi muno. Patinoonana paya tobva tasaizana.
nekuti uri kuona situation imwe munhu ari panext pako bva nekuti asati asvika rimwe level watokonkluda pamusoro pake. Zvauri kufunga pamusoro pemunhu ari panext pako nekuda kuti haasati achibata. Is it true? Is it honorable? Zvakufunga pamusoro pako. Pampacho uchazvifunga and you verbalize. Vamwe takatovaudza mashoko anorwadza ekuti nanhasi anozviudza kuti kunamata kwacho zvino kunobatsika navatendi vachidai. Ndowatanga wazvifunga ukatokonkluda pamusoro pemunhu ukapesa wamudza. But is it honorable? Zvese zvauri kufunga pamusoro pemunhu day in uchingofunga kuti haana kwaanoenda, you think you are better. But is that what God is saying about them? Is it honorable? Is it pure? Is it praiseworthy? Nguswa panguva dzingoti Mwari dai matibatsira nekuti patinobva tichiita focus on those negative things zvinonoaffecta nemoyo yedu. It's connected to our heart, and when it's connected to our heart zvinokanganisa moyo yedu. But as we focus on things that are positive, we are protecting our hearts, and when we are protecting our hearts, we have peace. Ivi munoda kuti hanzi makaona zvataita, mukanzwa zvatakaita, mukaona zvimwe zvataita tichitenderera nemi. Focus on those things, and the God of peace will be with you. Zviri kunzi zvatakaita handifungiri kwakuri kutsondora vamwe vanhu, handifungi kwakuri kushora vamwe vanhu, handifungi kwakuri kuzvishora uchizviti you never do it. Ndiri kungofunga kuti zvinhu zvakanaka chete. Zvikanzi focus on things that are excellent, things that are admirable. Chifunga kuti okay 24/7 ndichanga ndichifunga nezvinhu zvakaita sei. The Bible says focus on things that are excellent, focus on things that are admirable. Mupfungwa dzako. Let's just go before the Lord and say, Lord, tibatsirei Mwari, pfungwa dzedu Mwari, pfungwa dzedu Mwari. Kunyangwe tikaosangana nezvinorwadza, kunyangwe tikanzwa zvimwe zvinhu zvinotirwadza, tibatsirei Mwari, to always remember that this is not what you are saying about me. No matter what they are thinking of that, this is not your final say concerning me. Let's go before the Lord Mwari. Rapai pfungwa dzedu. Zvatinofunga day in and day out. Tibatsirei Mwari. Yes, tinokwanisa kunzwa dzimwe noise dzese idzi Mwari. But you choose, oh God, to focus on which that is positive. Child of God, let's go before the Lord Mwari. Tibatsirei Jehovah. Mifungo yedu Mwari wamasimba ose. Baba tinonamata nezita raJesu. Tinokuremekedzai samasimba. Kunyangwe neshoko renyu samatotikurudzira Mwari. Mifungo yedu Jehovah. Ngairambe yakarerekera kune zvakanaka. Ngairambe yakarerekera to what is true, to what is honorable, to what is noble, to what is praiseworthy, to what is excellent, oh God. And then, mighty God, the God of peace, oh God, you shall be with us, oh God. We have the peace of God, oh Heavenly Father. Baba tirikunamata Jehovah zoshamisa. Rambai pfungwa dzedu Mwari, rapai mufungo yedu Jehovah. Tiitirei zvakanaka Mwari, tirangarirei samasimba. Pamwe pacho tinotokurirwa nepfungwa Mwari, nekuda zvakazvikomberedza samasimba. But Lord, we pray in the name of Jesus. Tigonesei Jehovah kudzokera pashoko renyu Mwari, kunyangwe tikanzwa any other noise, oh God, but to listen to what you are saying about us, oh God. Ndo zvakakosha izvozvo Jehovah. Now the moment we start samasimba meditating upon it, oh God, it affects our hearts, oh God, and we fail to have peace in our hearts. Baba tiri kunamata nezita raJesu. Tigonesei Jehovah mangwanani ano. Tiitirewo zvakanaka Mwari. Rapaiwo pfungwa dzangu Jesu. Rapaiwo pfungwa dzangu Mwari wamasimba ose. I pray in the name of Jesus, day in, day out, my God. Renew our minds, oh Jehovah. Renew my mind, oh Jehovah. Pandinomuka, pandinorara Mwari. Ndigonesei kufunga zvakanaka. Ndigonesei samasa kufunga zvakanaka. Whatever is noble, oh Jehovah, I pray that I think about that. Whatever is true, oh God. Whatever is true, oh God. The truth in your word, oh God. Help me to live that word, Heavenly Father. Ndigonesei Mwari wamasimba ose. Pfungwa dzangu dzirekere kune zvakanaka. Dzirekere kune zvakanaka. Vamwe vedu takaudzwa zvakatirwadza. But today we are saying no more, oh Jehovah. We will focus on what you have said about us. We will focus about the thoughts, oh God, that you have for us, oh God. In the name of Jesus. Tinokumbira nyasha dzenyu Mwari. Titiwo zvakanaka Jehovah. Mifungo yedu Jehovah ingorerekera pamuri. Muzita raJesu. Okay. Proverbs 18 verse 10. It says the name of the Lord is a strong tower. The righteous, they run to it and they are safe. Apa pane zvakawanda zvokwanisa kunamatira. But the name of the Lord is a strong tower. Tiri kutovhuma uye tiri kutoreva kuti God is our strength. God is our anger. Panoya pepa change sakuzunguniswa. Ndiye anenge akamira achitotirambe takadzika midzi pari. Tisadona kunyangwe tikazunguniswa asi
hatisi kuzonowira pasi. But the name of the Lord is a strong tower. When you run to him, tiri kutobvuma kuti aiwa Mwari ndiye misa masimba, our refuge, our true safety. Nekuti pane pamwe patakavimbiswa nevanhu zvikanzi kongono zvakoomera unozoya kwanini. Asayo patakanodzoka takazoona kuti aiwa ndiri ndega, hapana akamira neni. But when I'm saying the name of the Lord is a strong tower, we are saying this is true safety that we get in him. He is our refuge. Kwatinomhanyira hauzosviki kubva akuzoti ndafunga ndachinja pfungwa dzangu handichadi. Kana ane zvaatoreva atozvireva izvozvo. The name of the Lord is a strong tower. The righteous they run to it and they're saved. The righteous they call upon the name of the Lord and they're saved. It says, call unto me and I'll rescue you. Call me in the day of trouble and I'll rescue you. Let's go before the Lord and call upon him. It's accident after accident. Mabhazi ari kungokutuka. Ushe kuti kuzvii zviri kumboitika. Haasi kungokutuka chete. Asi ropa riri kudeuka pama accidents esatunzwa nezvavo. Vanhu izvi mungoza ma relationships. Vanhu vari vakaisa mabhauza kuti ndichakuda pakurwara pakunzwa kuti vanhu vakabayana. Vanhu vari kungourayana. Ushe chiko chiri kumboitika. Ma relationships they are just messed up. Vana havachateereri vabereki. Kune vana vanonzwa kuti vapinda pama drugs. Mwana ari kurepa mai vake. Mwana akauraya mai ake nekuti usina kupa mari yekuti anotenga ma drugs. Then you ask yourself, tiri kuendepiko senyika? Things are just messed up. We need to go before the Lord and say, oh Lord, the name of the Lord is a strong tower. Your name is a strong tower, mighty God. Rise up in our situation. Be that strong tower in our situation. Zvisiri kumeka sense, Mwari, but you are coming to and running to and say, God, you do it for us, my God. Things are just not right. Vanhu vamwe vane upenyu right, vari kumusoroko vasina vacho hapana pekutangira. Things are just messed up. Ushazvikuenda sei? We also need to pray. There's a certain group about tinamatiri zvakare. Pastors. Let's pray for pastors. They go through a lot. Kuna akagara mudzi nemapastors, you understand. Unogarirwa pasi, ugorukirwa nyaya. Yobveda kuti ichokwadi. After all the hard work, panomuka pepa usiku anachinamata kurara. Dzimwe dzenguva munhu achiya kumahofisi nyengo dzoti vamwe vanhu vanenge vakarara. But what do they get in the end? Bashing, nothing else. No thanks, nothing else. Vamwe vacho vanoturukira nyaya vakatomboitwa zvakanaka through vanhu vaMwari. And there's another group also. Vati ngonamatira kunyangwe nevanovafundisa. Ndo vamwe vanoita go through a lot. Kuna vakagara padhuze vanakadai vamwe vacho unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Baba namai, they are pastors. But mwana ari kuti handiendi kuchechi. Haana kutanga akadaro. But because vamwe vana vacho they've got bitterness. Pavanenge vachibheshwa vabereki vavo paipa, they see everything. They hear, they see everything. Wozongozviudza saka ndonamatiri hangu enda henyu chechi kwacho ine handiendi. Havachatombodi kunzwa nezveche because of what they've gone through. And maybe they never really enjoy their parents because they're always in the field. Munda Mwari vachishandira corona. But at the end of the day, they just have bitterness because of what they've seen their parents going through. Pane mwe vaitomboona kuti handimbozvinzwisise vana vama leaders. Havari kuenda kuchechi kwacho. Yendo vanenge vachima pemberi day in day out vachitaura vachiparidza. Uzonyezwa kuti aiwa pamwe pacho ishungu nekurwadza kuti zvimwe zvavanenge vachiona zvichiitika. Just need to go before them and say, oh Lord, also remember them. But Mwari, also remember them. Imagine after all their hard work, because of the pain and the bitterness. But pastors. Let's just go before the Lord and say, Lord, Pindirayo, be the strong tower. Comfort them. Yet their parents are toiling. Let's just go before the Lord and say, choose just this few. Your name is a strong tower. Now we are coming before you, calling upon you, say, Lord, pindirai Jehovah, pindirai munyika yedu, my marriages are not zvakanaka, my relationships they are just messed up. Vana vanyamunhu vari kumukira navachirwa, mumwe antonatsotoenda pang'anga, agonotaura zita ramai remwana wamai vake kuti uyu ndiye andinoda kusacrifice uyu. And then ask yourself, zvichina Mwari mukati here izvi. Let's go before the Lord and say, Lord, your name is a strong tower. The righteous they run to you and they are safe. Ngatingonamatai.
Baba muzita raJesu tinokukuremekedzai tinokukudzai mwari wamasimba ose tinokukudzai mangwana samasimba. Lord, the Bible says that samasimba, your name is a strong tower, oh God, the righteous they run to you and they're safe. Baba tinokukumbira nyasha dzenyu Jehovah mangwanani ano tinokukutendai tinokuremekedzai nekuti muri mutsvene mazita enyu Jehovah mangwanani ano nekuti rangaridza Jehovah that your name is a strong tower, the righteous they run to you and they're safe. My God, tauya Jehovah tiri kuisa nyika yedu mukati memaoko enyu Mwari, munoziva pana nyika yedu Jehovah. Mwari hazvina kumira zvakanaka Mwari, vanhu vari kuurayana day in and night, ritual killings ari kuitwa Mwari wemasimba ose, asi Jehovah we run to you, oh God. Tiri kuti Mwari wamasimba ose burukai nesimba renyu Jehovah, tirangarirei samasimba senyika, tinochemera nyika yedu Jehovah mangwanani ano, tiri kuchemera nyika yedu Jehovah mangwanani ano. Pindirai Jehovah nyika yedu Mwari, pindirai Jehovah nyika yedu Mwari. Baba tiri kunamata nezita raJesu. Arise mandaraboshia manda, arise ancient of days this morning, burukai nesimba renyu Jehovah. You are the strong tower, you are our anchor, mighty God. Baba ndiri kunamata mafungo asimuka Jehovah, ropa riri kudeuka zuwa nezuwa through my accidents. Mwari wamasimba ose, you are yosamasimama black spots, you are Mwari Jehovah. Be the strong tower, my God. Rise up ancient of days, rise up King of glory. Ratidzai umwari wenyu Mwari wamasimba ose, ratidzai simba renyu Jehovah mangwanani ano tinokumbira nyasha dzenyu Jehovah. Ma relationships haana kumira zvakanaka, zvimwe zvacho zviri kukonzereswa nenhamo, zvimwe zvacho zviri kukonzereswa nepoverty, vanhu havachazivi nechekubata. People are killing each other very senseless. Jehovah, we come before your throne and we're saying, oh Jehovah, dzoreredzai the peace in those homes, dzoreredzai the peace in those households. Mwari wamasimba ose, pindirai Jehovah in every household. Mighty God, Jehovah Adonai, rangarirai mhuri dzese Mwari dzisina kugarisana zvakanaka. Baba tiri kunamata kunyangwe nevafundisi Mwari, munoziva zvavanosangana nazvo zuva nezuva Mwari, what they go through, my God. Rangarirai Jehovah as they're shepherding the flock, mighty God. We pray, oh Jehovah, that you rise up, oh God, rise up, oh Jehovah. Varangarire Jehovah pavari kupinda mumarwisa masimba, pavari kushanda mumana venyu Jehovah. Varangarire, oh Jehovah, nevana vamakapasa masimba, dziripo hondo dzinotevera vanavafundisi Mwari. Varangarire, oh Jehovah, panoitika zvinoitika samasimba kuvabereka vaMwari. Holy Spirit of God, we call upon you, oh God, our comforter. Mwari pamanga makwena Mwari, handikusiye senherera, but I'll leave you with the comforter. Lord, we pray for vanavafundisi Mwari. Comfort them, oh Jehovah. Be the strong tower in that situation, oh God. Vasarasa Mwari uyu Mwari, vasarasa Mwari uyu Mwari, nekuda kwezvavanona vabereki vachisangana nazvo Mwari wokudenga. Baba ndinonamata Jehovah, rangarirai vana venyu Mwari, vaitirewo zvakanaka. They are going through so much, oh God, nekuda zvinoitwa zvinoitwa pamusoro pevabereki vavo Mwari. Lord, I thank you, mighty God, because I know Jehovah, you surely rise and do it for us, oh God. You surely rise and do it for us, oh Jehovah. Mangwanani ano Jesu, tirangarire Mwari wamasimba ose, tiitirewo zvakanaka Mwari, tinochemera upenyu hwedu Mwari, kuchengetwa nemi Jehovah, kurwirwa nemi Jehovah, pahondo dzese Jesu, tinokumbira nyasha dzenyu Mwari. Rise up, oh Jehovah, your name is a strong tower, it stands above everything, my God, it covers everything. Mandara woshia manda, hakuna anazera nemi samasimba, mwechina haina zera nemi Jesu. Mwari wamasimba ose, tirangarire mangwanani ano Jesu, tiitirewo zvakanaka mangwanani ano, tinokumbira kubata kwenyu Mwari. Thank you, Heavenly Father, for your grace. Thank you, Lord, for your grace. Thank you, Heavenly Father. Okay. Hallelujah. Okay. One more prayer point. Okay. You notice only. Let me just quickly. Okay. It's Philippians 4 verse 6. It says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need. And thank him for all he has done. Tell God what you need. And it says, pray about everything. I was just sharing with you my prayer points and now. But I'm going to words, there's that one thing that you are saying, God, if you can do this for me, God,
if you can just do this one thing for me, and then I know my life will never be the same. Just like that woman with the flow of blood. God, if only I can touch the hem of his garment, then I'll be made whole. You have that one desire. The Bible says, tell God about everything. Tell him your desires. The other version, let your request be known unto him. Let that one request, let that desire be known unto him. If you can just do this one thing for me, then my life, I know I'll be okay. I'll be okay. Let's go before the Lord and surrender all those burdens. Let's just go surrender unto him. The Bible says, tell him about everything. Pray about everything. Let's go before the Lord and seek his face and say, Lord, we are here. Even to share with someone, you can never share with someone because it is that deep. Because it's so deep. But that one thing, just go before the Lord and say, Lord, here I am, oh God. I surrender every burden unto you. I surrender every request unto you. Because I know only you, oh Jehovah, can provide for me this one thing that I require. This one thing that I ask of you, oh Lord. Baba tinokuremekedzai tinokukudzai mangwanani ano tadzoka samasimba nenyaya dzedu Jehovah. Tauya pachigaro chenyasha. Tauya kuzosuma nyaya dzedu samasimba. Vamwe vedu Mwari takaremerwa. We cannot even share with anyone what we are going through, oh Jehovah. But we are running unto you, oh Jehovah. We run to you, we run to you, we run to you, oh God. No Jehovah, tikoya kwa muri Mwari, tinozosa masimba, munotigashira, amuzombo tisondori Mwari, munogashira nyaya dzedu Mwari, mugodzigadzirisa. Lord, we have those desires, my God. We have those desires, my God. Jehovah, kana muchinge masika Jehovah, kana musina runyararo Jehovah. You just say peace be still. We just want that one word from you, oh God. Just one command from you, oh Jehovah. And you know that our situation will change for the better. Lord, I pray, my God, every Father, Heavenly Father, I pray. Speak that word, Lord. Speak that word, oh Jehovah. And peace will be restored. Thy good health will be restored. Oh Lord, speak that one word, oh God. Kuna akaremerwa Jehovah. Zake zvinobva zvaita. Oh Lord, speak that one word, oh God. Mhirishonga inobva yapera mudzimba. Speak that one word, oh God. Vana vedu Jehovah, the beginning, oh God, to respect their parents. Mwari kutendaisa masimba. Oh Lord, mighty God, speak that one word, oh God. Vana vedu vari pamadrugs, Mwari, vanobva vasiya. Nokuti it's a word coming from you, oh Jehovah, the King of Kings and Lord of Lords. Your word says, oh God, you said in your word, the heaven is my throne and the earth is my footstool. That's how majestic you are, Ancient of Days. That's how powerful you are, my God. Lord, speak to that situation. Lord, speak to that situation, Lord. Vamwe vanhu vakaremerwa, vamwe vasikutombotaudzana mudzimba, vanhu havasikuona navanayanya munhu. Mwari ndikuvona mata Jehovah. Zvino hazvisi kumeka sense, my God. Vamwe vakazane confusion, oh Jehovah. But in the midst of that confusion, mighty God, Lord, be the peace, oh God. Be the peace, Ancient of Days. Taurai runyararo Jehovah. Taurai runyararo Jehovah. Mumishaine mirishonga Mwari. Taurai runyararo Mwari. Taurai runyararo Jehovah. Just a word from you, oh God. No situation will change, oh God. Lord, we thank you, Heavenly Father, because we know, oh God. Lord, thank you, mighty God. The Bible says, whatever you ask for in prayer, believe that you have and it shall be yours. And I'm just believing that as we are praying, we believe in those prayers. We believe that God will do it for us. We say, whatever you ask for in prayer, believe that you have it and shall be yours. Let's just go before the Lord and say, Lord, in this service, we're not going to put you in your box, but we are saying, Lord, have your way. Have your way in this place, Holy Spirit. Whatever we're going to do, whatever, whoever is doing whatever in this place, let them be inspired by the Holy Spirit. Let's go before the Lord.
be with us in this service. Have your way. We don't want to restrict you. Have your way, Holy Spirit. Move as you please in this service. We come back before the throne of grace, oh God, and say, Lord, have your way in this service. Lord, we are not going to box you, oh God. You are the leader, and we follow. You lead, and we follow. My God, have your way in this service. As I'm going to be ministering this one, oh God. Holy Spirit, be their inspiration. Holy Spirit, be their inspiration. But secondly, inspire us, oh Jehovah. Jehovah. Have your way in this service. If you want to heal people, my God, go ahead and heal your people, my God. Jehovah, you are the leader, and we follow. Lord, we thank you, my God. Thank you for what you're about to do in this service. Thank you for what you're about to do in this service. We thank you for everything, mighty God. We worship you, mighty God. We honor you, oh God. We bless your holy name, Jehovah. Thank you, mighty God. Muzitara Jesu, hallelujah. Vakafara chete, hallelujah. More sari parutivi newe, more sari parutivi newe.
kutenga unoda upi aye anokupei anotipa upenyu wekurarama wemaara aye Jesu wemaara newe kutenga unoda upi tinoda wemaara iye anokupei anotipa upenyu wekurarama wemaara aye Jesu anoshamisa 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 aye Jesu anoshamisa
Tirorara.
ngatimu kudzei Mwari isune moyo inofara izodzidza keiuru izodzinoitirwa zinoitirwa Yesu vana vedu, zinoitirwa Yesu vana vekutenda. Mangwanani ano baba vedu, mangwanani ano mutende, mangwanani ano baba vedu. Tiri pano vari kukukudzai, tiri
mwari kurumbidza, tiri pano mwari kusimudzira zita renyu. Mangwanani ano baba vedu, mangwanani ano mutsvene, matiri kuti tsitsi dzenyu, matiri kuti tsitsi dzenyu. Mangwanani ano mutsvene, tiri kuitirwa isu mwari taungana muzita renyu. Baba vedu vari kudenga, mweya mutsvene mwari wamasimba ose. Mangwanani ano baba vedu, simudzirwai mangwanani ano, namatwai mangwanani ano, nekuti tsitsi dzenyu mwari dziri kuitirwa isu tauya nemoyo yedu. Tinokuongai mangwanani ano. We worship you, Jesus. Hallelujah. We bless your name, Almighty God, bowing before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. You are the King of kings. We glorify your holy name. Yahweh, Lama, Yahweh. We glorify your holy name. Yahweh, Lama, Yahweh. We glorify your holy name. Yahweh,
worship you. There is no one who is like you, Jesus. We bow before your holy name this morning and worship you, my God. Hakuna wakaita semimani. Kuna marepanyika wanoparara. Asimi murimambo amatumambo. Mutongi na mururamisi. Wakakonzerane kuna machwa. Iyanora inasunga. Rivenekere nyika. Anochikwanisa maruyu. Gaongo msharuko karakare. Anorubitswa negirasi tamunenga. Nekuchukuru wenyu Jehova. Wakawisira walengi pasi. Manganana kari wogo sitare. Chinokusimutsirai. Wale makawe. We honor you, King of Kings. Mambo matimambo. Wakatendeka shakalile. Hakuna anakona kuprisana nemeka kunda. Nakuchimurima mambo matimambo. Manganana, we worship your name. We glorify your mighty name. We glorify your mighty name. We glorify your mighty name. We honor you, King of Kings. Makatendeka shasa. Manganana bilineru kiso. We worship you, Jesus. We glorify your mighty name. You are worthy of all the praises. What is your holy name, my God? It is a strong tower. The righteous run unto it, and they get saved. Mabanana no chinokutenda ima. Nesi charenyo no chirwira. Chinokutenda ima banana. Nekuchichina mumiriri na katendeka. Uzichara Jesu. We worship you, Jehovah. Tishichara tishangarisha. Charina mahakasichara. We give you the glory, Jesus. We glorify your holy name. Yes, Lord. Kawe lama. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Kaku sweshe Jesu. Mwe muno na mata. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Taitsi wane pinyasha. So kunsi vanavashe. Kavakutse. Oh, pakorokotapo vakamurovera. Pakorokotapo vakamurovera. Pakorokotapo apo vakamurovera. Gavakutswe unoziva zvawakamuchadzira. Munoshamisa. Come on, choir. Ishe Jesu mandirekerera sitema zangu mandipava jita ye nomeya.
Ishe unosha misa Yesu munosha misa Ishe Yesu Matire Gerera Zitema zangu kani Matibaba Chita No way when you Unosha Misa God, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Makaton direkera, makaton direkera, makaton direkera, makaton zikakanwa, makaton zizima. My God. Jesus. Can we all lift up our hands? Let's lift up your hands. Lift up your hands. Wakagara, we can stand. Teenagers, let's stand. Wakagara, we can stand. Wakama Gosi Yesulu Opakama. This is the time you have to ask God for favor. Gosi Yesulu Wengamele Umhlaba wonke Wengamele Wonku Daba Wakama Gosi Yesulu Wakama Gosi Yesulu Wengamele Umhlaba wonke Wengamele Wokuhlaba Opakama Gosi Ask for favor right now. Wakama Gosi Give a hand for the Lord. Give a hand for the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Takamira kudaro ngatiende zvakare pamberi paMwari. Tivatende kuti ndiMwari wakanaka. Hanzi neshoko raMwari, maIsraelites vayambutswa the Red Sea. Vakarumbidza Mwari wavo vachitungamirwa naMoses naMiriam. Vakaenda pamberi paMwari vakati,
Who among other gods can be compared to you? Vakadaro nekuona basa rakanga rabatwa naMwari, vakadaro nekuona minana wanga wabatwa naMwari, vakadaro vakati Mwari munoshamisa. There was a time when we saw the negative, the Red Sea. There was a time when we saw the negative, the Egyptian army and Pharaoh. As Mwari makachitira zvakanaka, makaita negative, mukaburisa positive nezita raJesu. Hanzi vakaimba vakati who among other gods can be compared to your name? You are awesome in glory. You are majestic in holiness. You are worthy. Muri Mwari vanoshamisa. Tuna kuti tisvike pamberi paMwari zvakadaro present worship yakamira vachitimbira. Tisvike patinorumbidza zita raMwari kuti Mwari muri Mwari vakanaka. Tinotarisa kutanga kwegore rino. Patiriye zvino Mwari matiyambutsa nepakawanda. Takapura nepakawanda Ishe wamasimba ose. Tanga takaomerwa Ishe wangu. Zvakawanda zvatakasangana nazvo zvachakanga tisingagone kutakura tiri tega. Asi muri Mwari vane nyasha, muri Mwari vanotiyambutsa, muri Mwari vari kutiendesa mberi. Tinovatenda Mwari nekuda kweupenyu kubva richitanga gore kusvika iko zvino, protection kuva nenguva tinofunda mudzimba dzedu makuseni manero tichidzoka tichirara. Vakatinakira Mwari ava vanotichengetedza from all incidents, vanotichengetedza from any form of the evil one, from any form of plans of the evil one. Mwari vanotiyambutsa. Titende Mwari nekuyambutswa minana yatakasangana nayo mukurwara. Mwari vakatiyambutsa vakatiporesa. As individuals we know what God has done in our lives. Ngatiende pamberi paMwari tivaimbire tichivarumbidza titi Mwari makakodzera kunamatwa. Hakuna rimwe zita ratakapiwa pano pasi rakatiitira nyasha, rakatiwanira nyasha kunze kwezita ramambo Jesu. Zita rakatiitira nyasha, rakatipa kusunungurwa nezita ramambo Jesu. Ngatiende zvakare tichiimba tichiti kugona ndekwenyu Mwari. Hakuna umwe wakaita semi Jehovha. Tinokutendai muchinda werugare nenyasha dzenyu Mwari. Dai pasina nyasha tingadai tiri kupiko. Ngatinamatei tichitungamirwa zvakare nepraise and worship. Rumbidzo ndeyenyu Mwari. Rumbidzo ndeyenyu Ishe Jesu.
tinokutendai Jehovha Sabaoth nekuti kugona ndekwenyu. Hatinodana zitoreni Jehovha Sabaoth hamuna kwakanyarara. Nyangwe tikapfuura Mwari nepanorema Jehovha kunofamba nesu. Nyangwe tikapfuura nemumvura nepanopisa Jehovha munenge munesu. We give you glory, we give you all the honor. Hamutisiyi tiri toga mangwanani ano. Tinokutendai, tinongodzosera mbiri yose kwamuri Jehovha kuti makatinakira. Muri Mwari, hamuna kufanana nevanhu kuti vanokanganwa. Hamuna kufanana nevanhu that you can lie. Neither are you a son of man that you can repent or change your mind. Muri Mwari vakatendeka Ishe wangu. Shoko renyu munotaura kuti tikauya kwamuri, we come with confidence knowing kuti Mwari munotinzwa patinonamata. Not only that, my Lord, asi munotiitira Mwari zvatinokumbira. Rumbidzo ndeyenyu mangwanani ano, nekugona kwose Jehovha ndekwenyu. Tinokuongai Mwari, tinokupai mbiri mweya mutsvene. Muvongwe nemusimudzirwe nekusingapere muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, praise and worship tinotenda zvikuru mukatondenyu nzvimbo dzenyu. Amen church. Takamira zvakadaro. Toda kuti tisvike pakugamuchira. Iye muchinda werugare. Ishe wamasimba oshe. Mambo Jesu mweya mutsvene. The 3-in-1. Vakatinakira. Hanzi neshoko raMwari kuna Hebrews chapter 4. For we do not have a high priest who is unable to understand our situations, who is unable to sympathize with our situations, who is unable not to understand what we're going through, but we've got a high priest who understands, and not only understand, but he sympathizes with our situation. Vekuti tikaenda pamberi pavo vanotitira nyasha, mukuomerwa vanongotitira zvakanaka. Tivagamuchire mweya mutsvene munguva ino nezita raJesu. Amen. Amen. Ndivo vatigonesa kusvika pane ino nzvimbo. Takasimuka kudare, tinoda kuti tisvike pakugamuchira varanda vatakapiwa pakati pedu. Mama mufundisi Jiriji, tinokudai, tinokugamuchirai zvakasanangurwa. Tinotenda Mwari neuvapo hwenyu. Shoko raMwari rinoti, God has placed so much responsibility, great responsibility upon our pastors. Hence, they are accountable for our souls. Nekuwanda kwatakaita mukereke ino. As individuals, our pastors, they love us. Not only that, but vanotinamatira nguva nenguva. Anytime patinoona tichiremerwa, the first person, I thought about it over this week, the first person you go to is your pastor. Pane pamwe paunoremerwa kuti unotadza kana kunamata uri wega. Munhu waunomhanyira mhanyire kwahama yako, asi unomhanyira kuvaranda vachakapiwa panzvimbo ino. Mama naDheti tinokudai, inzwai kugamuchirwa. Tinokudai Mwari wakuitirei zvakanaka. Thank you very much. We may all take our seats. Panguva ino ndoda kutora uno mukana zvakare ndichiremekedzawo zvakasanangurwa our church board rinobatirana namufundisi tichivagamuchira zvakare kuti nzwai kugamuchirwa zvakasanangurwa. Church board tinokukwazisai muzita raJesu. Amen. Ndakamira zvakare toda kuti titore mukana uno wekukwazisa boka rinoshanda namama, the church, the women's board rinofamba naamai. Inzwai kugamuchirwa zvakasanangurwa. Amen. Totenda zvakare the church leadership vari kumaboka akasiyana-siyana. Wese anonzi mutungamiriri. Inzwai kugamuchirwa zvakasanangurwa. Amen. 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 Ngatigamuchirei vatungamiriri vedu tivaratidze kuti tinovada nezita raMambo Jesu. Amen. Inzwai zvakare kugamuchirwa vana baba nana mai vari pakati pedu. Tinogamuchira zvakare our youth, our future leaders vemangwana. Inzwai kugamuchirwa zvakanaka youth. Are you there? Amen. Tinogamuchira zvakare mateens. Inzwai kugamuchirwa zvakanaka teens. Are you there? Amen.
takomborerwa zvikuru taona mamwe matinzi ajoina president worship. I don't know kana mazvinotisa. Tanzwa kuropafadzwa zvikuru. Hanzi kuona vechidiki vanoita shungu kuda kuitira Mwari zvakanaka. Saka tinovagamuchira. Tisakanganwe zvakare. Our favorite people, Sunday school, oye. Sunday school, how are you? Are you there, Sunday school? Inzwai kugamuchirwa, munochitira zvakanaka. You may go to your classes. Amen. Tinotenda zvikuru. Tasvika zvino panguva yema-items. Tine ma-items anokwana kuita 5. Tichanzwa testimony, tozopiwa item neHorizon Cell Group, tozobetserana Baba Chikasha. So pama-testimony matatu, tichanzwa testimony kubva kuna Sister Linda and Mai Mashawa. Vachiteerwa naBaba Kamba vane testimony zvakare. Vachiteerwa naMai Chimbi vane testimony as well. Tozoita item yeHorizon Cell Group, then tichipedzesera naBaba Chikasha. I hope mabatisisa order. Saka touya that order. Muzita raJesu tichiitirwa zvakanaka. Amen. Sister Linda, Mai Mashawa, ndimuri kutanga. Tivaomberere pavari kuuya. Sisekonzweni yokuhlabelela, hlabelela nawe. Hlabelela. Sisekonzweni yokuhlabelela, hlabelela nawe. Hlabelela. Mustara Jesu, hallelujah. Mustara Jesu, amen. Ndine mfaro wakanyanyisa. Mukandiona nadonedza misodzi, moziva kuti ndeye kufara. Mustara Jesu, amen. Tauyawo pano kuzotenda Mwari. Mustara Jesu, amen. Mwari vakatiitirawo zvakanaka semhuri yekwaMashawa, tichisanganisira na Sister Linda. Mustara Jesu, amen. Ndoda mboverengawo zvishoma shoko raMwari kubva kubhuku raPsalms chapter 91 pavhesi ya11. Inoti, for he will give his angels orders concerning you, to protect you in all your ways. They will support you with their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Ndoerenga futi kuna Jeremiah chapter 3 pavhesi ya15. Inoti, I will give you shepherds. Imwe version inoti, I will give you pastors who are loyal to me, and they will shepherd you with knowledge and skill. Mustara Jesu, amen. Tauyawo kuzotenda Mwari nechiitiko chakaitika. Mustara Jesu, amen. Ndakanosiya mwana wangu mudiki, vanomuziva mudiki. Ndakanomusiya kucreche kwaTicha Linda ndichienda kubasa. Pasina nguva ndakanzwa ndofonerwa kuti uyai kuno. Ndichisvika ndakasvika ndichiudzwa kuti mwana abuda nepawindo mu2nd floor. Mwana akabuda nepawindo. Akuda kunodonha pasi. Mwari vakatumira ngirosi sezvandaverenga kuna Psalms chapter 91 kuti I will send my angels. Mwari vakatuma ngirosi dzikabatsira mwana kubuda, dzikamuchengetedza. Mwana akatena akadzikisa makumbo akabatira. Mwari vakatuma Ticha Linda kuti vamhanye vaone mwana, vakwanise kumugama. Vakakwanisa kugama mwana, mwana akararama. Saka toda kutenda Mwari. Ndiri ipapo zvakare ndaverengesa kuna Jeremiah chapter 3 pavhesi ya15. Inoti, I will give you shepherds or pastors vanofadza moyo wangu. Mustara Jesu, amen. Toda kutenda baba namai mufundisi Jiriji. Vakarwa hondo. Pandakasvika ndichinzwa zvaitika ndichivaudza. Takapindana nezvakawanda. Muprocesi yese paitika zvakawanda. But baba namama vakaramba vakamira nesu. Nhasi tiri pano. Ticha Linda is here. Inini ndiri pano. Ropafadzo aripo mupenyu. Pane pataitaura navo, mama zvinhu zvadai. Mama vaingoti tinonamata, baba zvinhu zvadai. Baba vachiti ndinotaura izwi. Saka ndoda kutenda Mwari. Nesuwo tiri pano andayo anointing baba namai mufundisi Jiriji. Tinonzwa kufara kuti zviro kwazvo Mwari vakatipa vafudzi. Sezvataura scripture kuti I will give you shepherds or pastors
vanofadza mwoyo waMwari. Saka kana tiri pano under the anointing, Mwari vari kutofara nesu. Endi pazvinenge zvaoma pane dzimwe hondo dzaunogona kunamata wega. Ini pane pendandasvika pekuti ndega semunhu ndandisagoni, ndaingoti baba zvinhu zvadai, mama zvinhu zvadai, voti ndinotaura izwi. Saka toda kutenda Mwari kuti Mwari vakarwira mwana, mwana akaitwa masikani ose akatariswa zvikanzi mwana ari right, mwana aripo mupenyu. Kudai asiri Jesu pamwe tine dzimwe nyaya dzataitaura, asi daddy namama vakamira nesu, Mwari vakatirwira muzita raJesu. Amen. Amen church. Toda kutora mukana uno kungotenda Mwari. Changa chiri chiitiko changa chisina kumira zvakanaka. Nanhasi handisati ndava right, ndichine trauma. Wauri musi weThursday 30 October pazvakaitika. Ndakangoti kumwana wangu Sara nevana ndimbonotenga zvandoda kutenga ndibikire vana lunch. Asi pose apa ndisibudi ndosituma iyi, but ndakati iwo unononoka ukasangana neshamwari dzako panze, rega ndizviendere ndega. Saka time yandakaburuka ndichienda mutakishop iri pasi peflat randinogara, anambotora nguva. Ndichidzoka ndakanzwa umwe mukadzi vaya vanotsvaira muroad achiskrima, akati mwana. Saka pakutanga ndina kuda kumuteerera kuti ari kuti mwana chii. Ndobva adzokorora kuti mwana achiskrima. Ndopandakazotarisa kunodai mwana akatorembera ari pawindo, kune mwana. Asi ndinotenda mutaunu pafleti pakabva pazara within 5 minutes, papazara zvokuti papa vana vanhu more than kana 200. Asi ndakatarisa mwana ndakati Mwari ndokumbira mundipe simba, ropa haasi kuzodonha pasi, ndichamutambira. Pafleti apa papa nevanhu rume vanga vakawanda zvokuti vaikwanisa kuuya kuzondibatsira, asi hapana kana one akauya padhuze neni. Ndandakangomira ndega, vaiskrima, vaitaura, handina kuda kuvateerera. Ini ndandakatarisa mwana kuti paachaneta ndopanichamutambira. Saka mwana akaneta kusvikira regedza, ndobva ndagamuchira mwana. Mwana tinotenda. Tinotenda nevafundisi vedu. Totenda mama napasta vedu. Minamato yavanogara vachiita. Pane nguva yavanoti vari kumba vanenge vachitonamatira isusu sekereke yese. Saka hondo dzedu dzakarwirwa. Ndinotenda Mwari zvikuru. Pandinenge muchindoona ndiri kuseruko, pamwe kutobhenga kwandinenge ndichiita. Kutobhenga kwandinenge ndichiita, funga kuti kubva January andinambopinda muno muchechi, ndine vana kuSunday school. Saka zvaizovei inini nemadira ndinoita vana konzi tichalinda kwakazodai kucrash kwavo. Saka tinotenda. Ndakambokanganisika nichinzwa kuti musoro wangu watsemuka, asi pastor namama vaimira vachinamata. Ndaita kunzwa ropa kunwa mumino nekuti ndakaita stress yakanyanya, asi vafundisi vedu vakamira nesu. Tinotenda nemunamato yavanoita. Inini kazhinji handitombouyi kunoko panonamata vachinamatira chechi yese. Ndakazviudza kuti mufundisi namama pavachanamata muno muchechi yangu inonzwika ndiri kuseruko. Saka ndinotenda. Baba Kamba vakapedza koya maichimbi, ndongokupaiwo 2 minutes. Hallelujah. Amen. Ndoda kukutendai baba naamai nemaprayers amunotiitira. Ndinoitwa baba Kamba, vamwe vacho vanongonditi visitor. But handicharida zita rokuramba ndakanzi visitor, because ukaramba uchingonzi visitor haukwanisi kunochera mvura mumba mevaridzi. Saka neimwe nguva ukapiwa kodzero dzako zvinhu zvinokuitira zvakanaka. Hallelujah. Baba ndokutendai, last week pamukati izvo I'm feeling something. I think we should do take a preversation prayer. Ipo paye ndakapanzwisisa zvakanyanyisa, chikonzero nei ndopandikauya mukati namatirawo zvakatibatsira zvakanyanyisisa. Pane accident yakaitika pana
N14 apa nezuro. I was involved in that accident. And I was also driving a small truck, a 4-ton truck. Saka vanopaziva pana N14 papai ndepekuti matrucks anofambira kuleni rawo oga. Ende zvakaitika kuti izvo kumberi kurobot kwanga kwakavharwa nemapurisa. Saka kumusoro kuno kuti chibva kuRugasdorp kwanga kwakazara traffic kuine mamotikari anga akangowanda. Saka truck rangu ndo ranga riri kumashure chako kutoti izvo chaiuya kumashure chaingosangana neni. Kwakabva truck ranga vanoziva maSuperlink ayaya anolodha ma36 tons. Rakabva kugomo kuye rakaluza mabreki. Ndakatoriona richiuya so neparear view mirror rakatobaya speed yekutoti kana ndikada kutarisa nezvazvo iye aitosvika kuma 120. Ndobva rasvika ndobva randirova inini kumashure ndakatanga kurova. Saka chinhu chandikaona ndechekuti ndakaona katraki kangu kadiki kachibhururuka mudenga kachinorasirwa kusango kwakadaroko. But chandinongotenda nacho ndechekuti since munhu waMwari akaita a preservation prayer, I was preserved. Ndakabuda ndisina kana scratch nevanhu vandandinavo. Hapana kana akakuvara. Pakarohwa mota dzaisvika 50 ipapo. 50 cars dzakarohwa ipapo with that truck. Saka just imagine kuti impact inotanga kurova motikari. Vakaenda kuchikoro vakati calculatera, it was as good as surviving a plane crash. Saka ndongotenda nazvo Mwari kuti hakusi kungwara kana kuita sei, asi inyasha dzaMwari. Hallelujah. Atenda. Amen. Muzita ra Jesu, amen. Ndanga ndichida kutanga neka song, but because of time, I'll just go straight to the point. Muzuva ranhasi ndangosimukirawo kutenda Mwari. It's my birthday. Ndangosimukira kuti nditende Mwari nenyasha dzavo pamusoro peupenyu hwangu. Nekuvatendazve nekundigonesa kuti ndive ndiri pasi pe-anointing yaBaba naMama Jiriji. 2025 has been a good year in my life and my family's life. Zvinhu zvinokwanisa kunge zvichitora makore kuti zviitike muupenyu. We managed to do double this year. Saka ndoda kungotenda Mwari naizvozvo. And uyezve pane vheki rakadeclarewa namufundisi Miracle Week. That week mufundisi vakadeclare kuti une motikari yauri kuda kudhiraivha. Chingoenda ungonosubmita zvinhu zvako. Motikari iyoyo inozvinotoita chete. Mufundisi, I did what you said. Ndikaenda. Motikari iriko. Yakangomirira kuti inini ndingoti ndakuzonoitora zvaita, asi ndinokutenda mufundisi nemadeclarations enyu. Ndinoda kungokurudzira umwe munhu kuti nyasha mukati memba ino dzichirimo. Nyasha dzekuita zvinhu zvinodeclarewa nemuranda waMwari dzirimo. Nekungokurudzira especially madzimai panobatirana o panodaidzirwa anything kuti zvoni ngatiite chakati tiite chakati. Chingowanikwawo uripo irregardless kana kuri kunzi imari nyange iri 10 rand nyange 20, just partake in that anointing uone kuti zvinokuitira sei muupenyu hwako. Saka ndinoda kungotenda naizvozvo mufundisi naMama. Mwari wenyu varambe vachikugonesai, vakuchengetedzei, murambe muchitinamatira. Amen. Aiwa, tinotenda Mwari nematestimonies. NdiMwari vachiri kuita basa panzvimbo ino. He is still a miracle working God. Tichipfuurira mberi nema-items edu, ndikada newo Horizon Cell Group.
tivaomberere maoko vachiuya kumberi vane item yavo. Tivaomberere maoko vachiuya. Ngatirambe tichivaomberera kusvika vachisvika pano. Simukai, simukai. Vekwamakwenzi. Simukai, simukai. Vekwakamba. Simukai, simukai. Vekwandovhuwe. Simukai chikasha, oh simukai mujibetere. Simukai vekwamagwenzi, oh simukai mujibetere. Simukai vekwakamba, oh simukai mujibetere. Simukai vekwakuwe, oh simukai mujibetere. Oh simukai, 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 oh simukai mujibetere. Oh simukai, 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 oh simukai mujibetere. Simukai Jehovah, oh simukai mujibetere. Simukai Jehovah, oh simukai mujibetere. Oh simukai, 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 oh simukai mujibetere. Oh simukai, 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 oh Hallelujah. Amen. Ise oraizu gon group chakupai song. Hallelujah. Andizini ndinorarama. Oh ndi Jesu vanorarama. Andizini ndinorarama. Oh ndi Jesu vanorarama. Andizini ndinorarama. Oh ndi Jesu vanorarama. Oh,
Behold how good and perfect it is for brethren to dwell together in unity. Pavanga vakamira apa ndaropafadzwa zvikuru. Ndangoona unity paHorizon Group. Ngativaomberere maoko. Hallelujah, hallelujah. Amen, Mumbai Jesu, amen. Amen, vanotenda, amen. Isusuo seHorizon Cell Group tinofara tiri muimba yaMwari. Ndofunga mangoona zvinoitika kuHorizon. Tinoziziva kuti varimo vakawanda vekuHorizon vasirimo munomu vasiri kuuya kuzotijoina. Hati mangoona zvinoitika kuHorizon. Isusu seHorizon Cell Group tinofara tiri pano paRoadport Prayer Center pasi pababa namai Chiriji. Veduwe nyasha hamusati mambodziona imimi. Tiri kuitirwa zvakawanda. Muchiona vana baba alifa vachidai. Hamunombobvira makavaona nditi? Vanotopfuura ipapa Mfunge. Vanotopfuura ipapa vekwaMashava, vekwaMagwenzi. Zvakawanda zvatakaitirwa naMwari. Saka tauya nhasi seHorizon Cell Group kuzotenda nyasha dzepanzvimbo. Saka tiri kuti kune wese anopinda pano paRoadport Prayer Center. Uyaiwo vedu vekurevival yedu iriko next week. Uyaiwo muzozvionera. Iyi yanga ingori nzwisa chete. Tiri kutoenda kumberi pane kwatiri kutoenda. Saka uyai tigobatana parevival yedu. Regai baba vapedzise. Amen church. Ukaona vanhu vachifara kudai baba na mama tinokutendai. Nokuti mufaro uyu hauwanikwe kana panzvimbo pasina mufudzi akaita sababa namama vedu. Horizon ndinokutendai nerudo rwamaita nekumira mukati memba yaMwari. Tina vana baba Magwenza vane tight schedules inonzi shutdown yavangade vafambira kuDurban. Asi vati ndotanga ndapinda mupamama ndisati ndaenda kushutdown yangu. Tinokutenda baba Magwenzi nerudo rwenyu. Tinoda kutenda kuti revival iri pamberi apo hama dzadiwa. Revival iri pamberi apo hama dzadiwa. Iyi revival yatakarongerwa nomunhu waMwari yokuti tinokurudzirana tese kuti ngatiuyei tivandudzwe. Tipedzise gore zvakanaka.
titange gore zvakanaka. Ndoda kurangaridzai kuti revival yegore rapera, revival yegore rapera 2024. Tine ma-themes aitaurwa parevival ipapo. Isu takamaona kubata kwawo mukati muupenyu hwedu semhuri, sesection. Ndikakupa zvidimbu chema-theme iwayo, kwakanzi God opened my eyes to see opportunities. That was day number 2. I tell you, if you think I'm lying, we have said Pama V11. God opened opportunities. Baba Ndokutendai. God opened opportunities of things that we never planned for, that we never had an idea of, but He opened opportunities. There was a second theme which was there on the next day. It was, do not be careless about your destiny. We all know our destinies. Let's not be careless about them. Let's come for revival so that our destinies are guaranteed on what we are planning and what we want to do. The other day, we had praising Him in all situations. Horizon View, it praises their Lord in all situations. Tina kamba wakaita tsaona, makawa va testify. Tina mai mashawa wakaita tsaona asi ayena kuzoita because we are praising God in all situations. So revival yakatinakira vanhu vaMwari. Revival yakatinakira church. Tine theme yakaiswa pa day 5. Breaking trends and setting new trends. Handidi kunyeberai vanhu vaMwari, church. Handidi kunyeberai. Ukasauya kurevival, you won't be able to break my trends ako. Mari yako indiramba isingasangani muaccount. Isu takabreaka ma-trends, tikaseta up ma-new trends. Saka indiro encourage mumwe munhu. So ukara munotowana baba achitaura all the time. Wanikwa uri pa revival. Ndikakupai ndichipedzisa. Ndoda kupai verse iri pana John. It's John 5 verse. If you go and read John 5 verse 1 to 7. Ndovuka munorangarira pa pool of Bethsaida. Pane chinema chaigara chiripo, right? Mvura yobvongodzwa. Asi choshai kutadza kujambira mumvura. Ndobva vasvika Jesu chikataura kuti, what do you want to be well, right? Chikati say, handina anokwanisa kundikandira mumvura kana mvura yabvongodzwa. Saka indira kuchallenge mumwe munhu kuti mvura yedu yepano paHorizon iri kubvongodzwa parevival. Iwe ukatadza kuuya ichabvongodzwa vamwe vojambira. Iwe uramba uchingova papool of Bethsaida asi pasina chiri kuitika. Saka ndinoda kuchallenge kuti uya musi werevival. Deedza hama dzako, deedza vana vako. Ukaona uchiya kurevival uchisiya mwana wako mumba, something is not well. Something is not right. Saka ndinoda kuencourage kuti ngadeedzei hama dzedu tiuye kurevival. Tishumirwe, tikudzwe pamweya, tipedze gore zvakanaka, titange gore zvakanaka. Tozosvika pa last day redu re-appreciation, which is the best day that we want to appreciate munhu waMwari. Tinenge takombererwa zvakanaka-naka. Saka ngatitendei kuna Mwari kuti at least Mwari watitira zvatinenge tadyara panguva yerevival. Togadzirira futi nemusi wacho iwoyo. Mwari wachititira zvakanaka. Amen. Church, vari kufarira revival. Amen. Ngatiomberere maoko baba namai Chikasha. Tinotenda nemabasa makuru avari kuita. Panguva ino ndoda kudaidza our church secretary kuti vauye kumberi vatipewo zviziviso zvinoenderana nemafambiro achaita svondo rino. Tivombere maoko profesa vachiuya. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Regai tingotenda mureka watenga iri kuti tyaira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ngatingoombererai maoko tichingotenda Mwari. Ndichienda pandinoda kuenda. Regai ndingopa ruremekedzo rwangu kuna mama naDaddy. Ndichitsvaga mamwe maziso angu. Hallelujah. Kana usati wasvika kuzera rangu usaseke. Ndangoti ndingotaurawo. Right. Pane zvandandichiona ndichitofunga kuti revival itori mangwana. Nezvaitwa neHorizon izvezvi. Ndatofunga kuti itori mangwana. Amene kuti pane wanzwawo zvandanzwa. Zvinotiitira zvakanaka. Pane vandandichitoti vanotambava.
but zvandaona nhasi, amen and amen. Regai hama munashe, regai ndingokukwasai muzita raJesu, amen. Regai tipanane zviziviso zvedu zvesvondo rineri zvakamira zvakadai izvi. Zvekutanga zviviri zviri kubva kumadzimai. Madzimai vari kutengesa maimbook avainawo ari kuita 50 rands rimwe chete. Vanomada onai Sister Joyce. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chiri kuti icho kune online prayer on WhatsApp musi weTuesday 25 November iro gore rino iri. Inotanga na 12 midnight ichipera na 12:30 dzeusiku idzodzo. Hanzi ngatibatirane pamwe chete pachirongwa ichi tichinamata semadzimai. Zvinotevera zviri kubva kukereke. Kereke tiri kuziviswa kuti mangwana we have put prayer and fasting. Zvatiri kuita tiri kungoita zvatakaita svondo rakapera. We broke our fast tiri kudzimba. Mufundisi vakazoti leader into prayer usiku kureva kuti mangwana midnight let's meet online tichinamata pamwe chete naye. Regai ndingoti ve-social welfare department regai maimukomba choto vachiuya ndichitaura chiziviso chavo. Vari kuti ivo vari kukumbirawo all people that were reached out to remain behind after service. Mama chivai mangoita ndingoti 2 minutes zvakare. Amen. Hanzi kugona ndekwaJesu. Takazara nemufaro nekudzamirwa zvikuru. Ndakamirira social welfare leadership. We had the Christmas hamper drive that we launched a couple of weeks back. I can honestly say that we are humbled by the reception that we have received. Pakuronga kwedu ataimbofungira patakasvika. Taitofunga tichityira Mwari. Ivo Mwari vachiti kufunga kwangu handiko kufunga kwenyu. Uye maitiro angu handiwo maitiro enyu. Our God has shown up and he has shown off that he is the Lord. Ndoda kungotenda kereke nekubatirana kwatakaita. We managed kuti tiite pledges about 60 families that will be blessing. Ngatingozviombererai. Amen. Ndinongonzwa kudzamirwa nechirongwa ichi. Ndinongoda kungotenda nevose vari kungotambanudza maoko avo vachibatirana nesu patiri kuita kuSoup Kitchen, vakabatirana nesu pamahampers ipapo. Mwari wemasimba wose ngavakuripirei. Mwari wemasimba wose ngavakugonerei. You do not know the impact that you are making. Kwese kwatinongoenda isu tiri kuzviona first hand. Tinoona udzamu hwacho. And tinoona kuti basa iri rakakosha pamberi paMwari. Saka toda kungokutendai kereke nerudo rwenyu rwamuri kungori kutirakidza. Tichingokurudzira kuti ngatingorambai tichingopfuurira mberi. Pakanzi mabasa ekutenda. Aya ndiwo mamwe mabasa acho ekutenda. Hanzi show me your faith without your works. Tinogopupura kuti tiri vatendi kana tisina zvekurakidza here. Aya ndiwo mabasa acho atoda kungotenda. Takadzamirwa zvikuru. We thank you. Mwari wemasimba ose ngavakugonerai nemhuri dzenyu. Ndinoziva kuti pane vamwe vanenge vachishuvira but zvinenge zvichinetsekana, asi ndiri kungotenda kuti gore rinouya Jehovha vachatiitira zvikuru zvatisati tamboona. We await in eager anticipation zvemabasa makuru Mwari avari kuzotiitira as we go forward into the future. So thank you so much. We really appreciate you. Sekutaura kwamboita baba, they said that we have reached out to ndinongokumbira kuti after service tizongoonana. Hallelujah. Amen. Aiwa tinotenda Mwari. Ngatimborambai tichimboomberera boka iri kuleader zve-social welfare nai zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Regai tingoendera pamberi nezviziviso zvedu. We have our midweek services ariko every Thursday online na 7 p.m. Please log in, join and be preached unto. It is actually a very good thing kuti zvinge zvakadaro. Tinenge tichingoropafadzwa even pakati pevhiki tichingoteerera Mwari vachitishumira kubudikidza nevanhu vavo vari mukati memba inoyi. Chimwe chiziviso chizicho chandinacho chiri kuti we have our Holy Communion musi weSunday iri kuteera iyi. Vanoshanda paaritari gadzirirai. Uye vekumedia vanongoramba vachingotizivisa kuti kuEnglish service kune Facebook page ririko. Uye isusuwo in the Shona service vane ma social media platform
avari kurana navo akati one day we have Facebook, Instagram, YouTube neTikTok. Please stay connected. Uchingoziva zviri kuitika pachechi pako, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Mufundisi vanenge vari pano this Tuesday between 9 a.m. and 3 p.m. Vanoda kuvaona makasununguka kuya pano panguva idzodzo. However, kana uine nguva yauri kuda kusangana navo specifically or a specified time, booker or make a booking. But however, regai tingoyeuchidzanawo zvakare sekereke kuti mufundisi is available any other time of the week and of the day. Chinongodiwa kuti utaure navo woisa booking yako. We encourage each and every one of us kuti tingokoka hama neshamwari naye vangouya kuchechi, tingoya navo kuchechi. Ndiri kukumbirawo vaenzi vese pamuchagamuchirwa pano, ndiri kukumbirawo soon after service muzoonane neni pakanzi connecting lounge paseri apa nemasofa ecream apo, zvichingotiitira zvakanaka. Sekereke tinongoramba tichiyeuchidzwa kuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi. Kana uine chipo chako kana chegumi chako unogona kuswipa kumashure uko, kana kuti unogona kuita an ATM deposit account number ndo iri papo, kana kuti unogona kuisa envelope wobvisa pano panguva yezvipo, or unogona kungo no deposita pa ATM kana kuita ma-EFT pafoni dzenyu zvichingotiitira zvakanaka. Regai ningoti macell group anotevera Kahiso, Tsepsong neSwanaville muri kukumbirwa kuti mungosangana bichana soon after service mu prayer room. Kahiso, Tsepsong neSwanaville mungoti wa mopinda mukati mumu. Handisi kuziva kuti muri kuda kuronga zvekuzotamba svondo rinouya here kana kuti kudii, handizivi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Zvidzidziso zvangu zvaperera pano, tichidzosera nguva kuna mama muzita raJesu. Amen. Amen. Pane vatanga kupindawo nesu muzuva ranhasi here, ndivaonewo nekusimudza maoko. Kune here first time visitors, maasha mutibatsiro zvekare. Okay, tichakumbirawo kuti vasimuke vachifamba kuuya netsoka dzavo kuno kumberi, tivakwazise, tivagamuchire zvakasanangurwa the AFM way. Wonderful day, it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. Oh yes, it's a marvelous, marvelous, marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Amen. Tinokugamuchirai mangwanani ano. Saka toda kuti tikuziveiwo, muchazviintrodusawo nemuto wandichaita, muchataurawo kuti zita renyu munonzani, muri baba here, muri mai, muri brother here, muri sister, uye kuti makokwanani, matiziva sei, motiudzawo nemuto iwoyo, uyezve kuti mauya kuzovhakacha kana kuti mauya zvachose, tingatenda zvikuru. Saka zita rangu ndakamira pano ndinonzi Mai Watenga, ndinogara kuHelder Crane. Ndiri mwana wababa naamai Jiriji. Ndinoshanda ndiri pasi pavo, ndo mufundisi wedu panzvimbo ino. So we fellowship here at Road Approach Prayer Center. Yeah, so mungazviintroducewo nemuto iwowo. Musara Jesu, hallelujah. Musara Jesu, hallelujah. Indinetwa Baba Chabata, ndinogara kuNew Town. Kuno kundakokwana vanonzi Mai Muchemwa, vagara vasumuka varuko avo, ndo vandogara navo. Ndinopinda AFM in Zimbabwe, ndiri kwaMutare. Notenda. Amen, church. Amen.
Ini ndinoitwa sister Emrai Mubarwa, ndakokwa nemhuri, baba namai chavapiwa. Ndauya kuzoshanya, ndinopinda United Methodist Church ndiri kuBulawayo kuZimbabwe. Amen. Tombere maoko. Amen Church. Amen. Amen Church. Amen. Zita ndi Sister Rejoice ndogara kuProtea Glen Soweto. Ndakokwa nasisi wangu My Beauty. Ndinonamata ndiri kuHebron Art of Prayer kuJohannesburg. Nhasi ndauya kuzokuvhakachira. Tinotenda, tivaomberere maoko. Amen Church. Amen. Amen Church. Ini ndinoitwa Maita Diwa Mtevedzi. Ndinopinda AFM of Zimbabwe kuMasvingo. Ndiri pasi pababa namai Mukoneri paEfrata Assembly. Amen. Ndauyawo zvachose. Tivaomberere maoko. Aiwa, vaenzi vedu tinoda kukutendai sezvataurwa naChurch Secretary. Tikapedza service munoenda paConnecting Lounge apo munoona secretary. Mapepa amapiwa iwayo anotaura about AFM, our mission kwatiri kubva kwatiri kuenda, and I think pane space yekuti munozofila mazita enyu. Tinokutendai zvikuru mukatore zvenyu nzvimbo dzenyu dzekugara. Amen. Thank you, ushers. Nguva yangu yagumira pano. Ndoda kutendawo Mwari nemukana uno uyezve nemhuri yavakandipa. Baba vatenga vagere apa nevana vedu, our first born is here, Simba raShe agere apa. Mumwe ari kuchikoro, tadiwa naShe naanotida Ishe. We thank God nemhuri yavakatipa. Ndakamira zvakare, tese ndingakumbira kuti musimuke tichiremekedza muranda waMwari watakapiwa panzvimbo ino. A man after God's heart, vanotikomborera, vanotiitira zvakanaka. Tinoda kuvadana mufundisi mangwanani ano kuti vatore nzvimbo yavo nekutigovera shoko rakafanira renguva ino. Tiombere maoko. Amen. Titende mhuri yekwavatenga yanga ichitungamira zvakanaka zvine upenyu. Vaombererewo maoko muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kutenda Mwari zvakanyanya nezuva ranhasi. Ndoda kuona kuti technology iri kuindirana nenira. Ndoda kutenda Mwari zvakanyanya nezuva ranhasi. Mwari ari mubatsiri wedu. Chingotarisa munhu ari padhuze kuti Mwari vakanaka. Dzokorora uti God is good for every season. Dzinonakidza nedzisinganakidzi. Hallelujah. Umuudze kuti nhasi tichataura nezverevelation. Kuti chii chinonzi revelation uye inotibatsira sei. Amen and amen. Regai ndigamuchire vana maisanyama vanga vachirida kuintercession pamwe chete namama vanga vari kuEnglish service pamwe chete nababa namai chigwada. Just wave your hands wherever you are. God bless you. They are doing a wonderful job with the English service. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndingotendawo vana amabhiera just for their presence. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvakare neutungamiriri huri pano, maboard members, cell group leaders. Mwari vachitiitira zvakanaka. Pane musikana akaimba last week akaita item akati ndiri muimbi. Are you in the house? The lady that sang that like, can you see me after service? Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen and amen. Tinogona kumbogara pasi zvishoma. Imimira yenyu manga matomira kare. Ina nogara pakeyboard. Ndikumbire brother. Regai ndikumbire brother Joseph Muchetera pamwe chete na sister Sharon Moyo vauye kumberi. Mwari vachitibatsira. Ndine nyaya navo masikati ano muzita raJesu.
mirai henyu up munoonekwa nemunhu wese, musamire kumashure kwangu. Hallelujah. Ndinotenda Mwari. Ava vari the feather right, it's Sister Sharon Moyo. Vari padhuze nini ava vanonzi Brother Jose. Ndofunga munovaziva kubva kumakempi kuyouth. Saka vaviri ava vakabvumirana kuva baba namai, vakataura nesu, vakagadzirisa zvavanofanira kugadzirisa, zvimwe vari kugadzirisa. Saka kubva nhasi kuenda kumberi mukavaona chingovadaidzaiwo muchiti baba namai muchetera. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto ndiwo makorokoto. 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 Iwo makorokoto. Ndiwo makorokoto. Makorokoto. Ndiwo makorokoto. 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 Ndiwo makorokoto. Ndiwo makorokoto. Makorokoto. Ndiwo makorokoto. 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 Shiregai ndivatendere kugara pamwe chete, even vakachigara havo kunana baba vabve kuyouth, zvitiitire zvakanaka. Ndewangu. Tivafarire. Tiri pachirongwa ichocho chekudanana, nesimba rekudanana, nezvibereko zvekudanana. Pumba kwa baba namai pavaenda kwakazvarwa mwana musikana anonzi Ariel Rain. Hallelujah. Ndo zvimwe zvibereko zverudo naye. Pamwe chete na kwakazvarwa zvakare musikana anonzi Mashudu Eliana Manyange. From the Manyange family, vazhinji munogona kutadza kuziva, but ndikati from Sararut ane vazhinji uyo connect naye. Kwaane mwana musikana zvakare muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndatoona kuti Horizon inogona kutoita assembly nekurongeka kuri pavari. Amen and amen. Muzita raJesu. Kureva kuti kana vanhu vakava ne good spirit, they can achieve a lot. They can heal the broken-hearted and they can bring joy and happiness pavanhu. Ndafara zvikuru ndichiona Tino achiimba. It was good. I really enjoy it, my boy. Be blessed. Hallelujah. He just turned 21. We need these boys to dominate on the pulpit, and we know the future is good. Ngatitendei Mwari, vana vedu varambe vachiita zvakadini zvakanaka. Ndakaona accident yanga ichitaurwa nababa Kamba, and to know kuti pakati pavo paive ne one of our own son, and the Lord Mwari vakava Mwari. It's a great testimony yekuti Mwari vatichengete. Chokwadi dai zvakaenda nepamwe tisingagadziriri revival tichigadzirira kuenda kumusha, but nekuda kwaMwari vatakatenda maari asingarare hope, tine chakanaka chataona. Amen and amen. Even kungoti mwana anodonha pa second floor
obva ambobatirira kuti agamuchirwe. Mwana ane 2 years anohenga pa2nd floor akabata simbi nemakumbo kusvika vanhu vazoti taakumumirira adoni, agodonha agobatwa agorega kukuvara. Zvimwe zvinhu tinogona kusindimara mwoyo tikashaya kuona Mwari, tikati Mwari vakapera simba, ivo Mwari vachine zvavari kuita pakati pevanhu. Paya patinotinamata vana vari handivigi mwana, minamato iyoyo inosvika yonopa simba remwana ane 2 years abatiri, but anobatira kusvika munhu. Vanhu vaungana kusvika azomirirwa azobatwa, pagorega kuvhurwa police case, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Kana tikanamata Mwari, Mwari anotiitira zvakanaka. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Ndanga ndichirangarira, ndanakirwa nesong yanga ichimbwa nemwana yanga ichiti ndirege ndita, ndirege nditambe, ndirege ndita, ndirege ndita, nditambe, nditambe. Uya kuno wega. Ndirege nditambe, nditambire Mwari, ndirege nditambe, ndirege ndita, nditambe, ndirege nditambe. Mutai maiki mubeke. Oh, ndirege nditambe, nditambire Mwari, ndirege nditambe, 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 nditambire Mwari. Ndinoziva bhutsu yandaipfeka ndirege nditambe, ndinoziva bhutsu yandaipfeka ndirege nditambe, aiwa ndirege nditambe, nditambire Mwari, ndirege nditambe, ndirege nditambe, ndinoziva bhutsu yandaipfeka, haisi bhutsu chaiyo. Kune kwatakacherwa weduwe, kune kwatakabva weduwe. Unoziva pamwe ukatarisa kumashure, voice rangu riri kuremerwa, ndiri kukumbira kusimudzirwa mic as much as possible. Then you add the bass side. Ndoda kuti umborangarira kwavakabva naMwari, umbotarisa pavakacherwa naMwari, umbotarisa zvakarotwa pamusoro pezita rako, umbotarisa kwakataurwa zita rako, umbotarisa pavakapfuura napo pekuti iwe waitarisa wona kuti handidhiservi kurarama, but pakapera mazuva 2 3 Mwari vakava Mwari, ukatanga kuona upenyu, ukatanga kuona ramangwana.
vamwe takafunga kuti hatibate vana, Mwari vakazviratidza. Vamwe takafunga kuti hatibate chekudya, Mwari vakazviratidza. Vamwe takamborwara, Mwari vakazviratidza. Tine zvirwere zvatakaporeswa usingazive kuti chakapora sei. Ini ndaiti ndikadya beans, any legume product, the digestive system could suspend. Ndichitanga grade 1 paTriZiri mission, ndakaregedza chikoro 1988 nekusekwa. Uchiti uchifamba so wongozvimesa, hausi kuziva kuti nguva yekuenda kutoilet yakwana, ende uri kubuditsa chikafu chisina kudigestwa. Tatisati privileged kupfeka dzimwe hembe dziri kupfekwa nevana vedu, waingova neshoti, wongoonekwa zvatoshata, wosekwa worega chikoro. Waenda kuchikoro grade 1 the next year, hauna confidence. Tikaimboita madofo ekumboita manamba 43 out of 45, but Mwari vakazongova Mwari. Pamwe pacho unotarisa kuti degree rine zita rangu iri nderangu here, woti aiwa mhani pana agere pamusoro pechigaro anoti akakurangarira anochinja history. Maonekerwa uri kuita nhasi anoda kuti denga riburuke nhasi. Kana raburuka robva rachinja zvinoonekwa nemeso, rotiendesa parinotaura robva rati zvisakambonzikwa nenzeve kana kuonekwa nemeso kana kufungwa nendangariro. Ndo zvinoitirwa vanoda Mwari. Ngatimbodai Mwari mangwanani ano, ngatimbodai Mwari mangwanani ano, ngatimbodai Mwari mangwanani ano. Atiitire zvinoshamisa. Rega ndikutaurire nyaya iyi, ndibatsirane newe. It's not yet over. Haisati yapera. Pane zvizaruko zvichazarurwa. Pane machapta achavhurwa. Kune maenvelope akavharwa achavhurwa. Kune madhoo akavharwa achavhurwa. Why? NdiMwari. Hallelujah. Unoita kunge munhu asina basa so uri pavanhu. Rega ndikutaurire kuti kune imwe envelope, kunyangwe vanhu vachiisa mazita evanhu mahari handirambi, but denga rinoisawo futi mazita evanhu muhari dzekudenga. Denga rinoisawo futi mazita evanhu muhari. Ndokurangaridza here, ndikurangaridze here, shoko raMwari robva rati zvakanyorwa zvichinzi. Wanzwa ndiri kutaura? Zvakanyorwa zvichinzi. Tobva ipapo woenda kuna Exodus chapter number 1. Vana veIjipiti vachibakanya zvidhina vari varanda. Mozisi oona gwenzi richipfuta, kwete nekuda kwechimwe chinhu. Mutumwa akachinja kuita moto nekuda kwemumwe munhu ari kushandiswa. Ipapo zobva zvanzi naMwari, ndanzwa kuchema kwevana vangu. Ivo Mwari ngavambonzwawo kaizwi redu paRudaport Prayer Center. Mangwanani ano ngavambonzwawo izwi redu paRudaport Prayer Center. Zvakabhenda, zvakabhenda, zvakashata, zvakashata. Mwari wotirangarira. Anoti ndanzwa. Iti ndinonamata Mwari anonzwa. Ndinonamata Mwari anonzwa. Kune mumwe munhu anoda kurangaridza kuti ndiri kuzviziva kuti zvinogona kumbooma, asi wambofunga here kuti hapana akagara pachigaro? Anongoti unonzwa pane pamwe pacho pakuti ukanzwa munhu achimba achiti ndinoziva kwandakabva. Kune vanhu vari kundinzwa vakazora cooking oil vachienda kuchikoro. Batanidza cooking oil so weizora woenda kuchikoro, but pawaizora cooking oil wanga usati wakuziva kuti kune nyasha dzinochemedza dzinogona kutendera dressing table kuzara nemafuta. Idzo nyasha idzodzo hadzisati dzapera, dzichigere kupera. Pane padzakagona asi hadzisati dzapera. Ndakatariswa nevanhu vekuti vaidya nyama yehuku so pisi imwe chete kunge mushonga. One piece
vanhu muchichinja poto yesadza pauraiwa huku, but denga rakatirangarira tikamboenda pabrai ngaritibvise riende nesu kuhotera. Denga riroro ngaritibvise. Iyeye Mwari, iyeye ndiye anoita minana. Ini chandinonamatira Mwari munana. Inini ndotovinga kuchechi munana. Even ukati mufundisi munoda zvinhu, but ndo yandakatendeukira yekunamata Mwari anoita zvinhu. Kunamata Mwari anoita zvinhu. Ini ndoda zvinhu. Kutonyatsoziva kuti Mwari uchanomunamatira munana. Kuti vanhu vese vachiti tichanzwa mhere, iwe ndopaunenge uchitotanga muregata. Muregata, muregata, mire Mwari ndirege nditambe, ndirege nditambire Mwari, ndirege nditambe, ndati ndirege nditambe, nditambire Mwari, ndirege nditambe, ndirege nditambe, ndirege nditambe, ndati ndirege nditambe, nditambire Mwari, ndirege nditambe. Ndireke nditambe, nditambire Mwari, ndireke nditambe, ndati ndireke nditambe, nditambire Mwari, ndireke nditambe, iwe ndireke nditambe, nditambire Mwari, ndireke nditambe. Baba Dhube imbodzokorai muti ndinobudirira chete. Ndoda kuti udze zvese zvakakutenderedza, kuti zvese zvazoitwa, zvese zvataurika, zvese zvabatika, chekupedzisira ndine simba riri pamusoro pangu, ndinobudirira chete. Even ukati mwana wangu anyadziswa, achabudirira chete. Even ukati zvabhenda, asi ndichabudirira chete. Imi musandi ngatimboite zvekufara. Timboita zve. Hallelujah, hallelujah. Yes. Wow. Aha. Mapasori ya Jesu. Aiwa murombo unesimba zaunotaura uchako. Aya mashoko anesimba zaunotaura uchako. Aiwa rakakutangwa nemashoko. Mapasori. Aiwa rakakutangwa nemashoko. Sokorora iwe. Aya murombo unesimba zaunotaura uchako. Aya mashoko anesimba zaunotaura uchako. Aiwa rakakutangwa nemashoko. Aiwa rakakutangwa. Awatatolewa baba. Ndiri mwana wa Mwari. Ndabudira tete. Ndiri mwana wa Mwari. Ndabudira tete. Ndabudira tete. Ndabudira tete. Kuyambe kumaso. Ndabudira tete. Ndabudira tete. Ndabudira tete. Ndabudira tete. Iva
maziyonere. Tine maziyonere. Hallelujah. Udza moyo wako kuti zvakanaka moyo wangu. Zvakanaka moyo wangu. Dzokora kuti zvakanaka moyo wangu. Zvakanaka moyo wangu. Chimboitai one stanza tinzwe. Over and over, like a mighty sea, comes the love of Jesus rolling over me. I have got joy deep in my heart, up in my heart. Yes, I have got joy. I have got joy, joy deep in my heart, up in my heart. Hallelujah. Yes, I have got joy. I have got joy, joy deep in my heart, up in my heart. Hallelujah. Yes, I have got joy. I have got joy, deep in my heart, up in my heart. Joy, joy. I have got joy, deep in my heart, up in my heart. Joy, joy. I have got joy, deep in my heart, up in my heart. Joy, joy. I have got joy, deep in my heart, up in my heart. Yes, Sakana, we worship you, Jesus. Hallelujah. Chimbomberera Jesu maoko. Chimbomukudza Jesu. Mangwanani ano. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Praise Him. You may take your seats. I'm sorry I'm delaying to start my sermon. It's 20 minutes to 12. Nditendere ndiparidze. It's a Sabbath day.
It's a day to worship him. Let's take our seats, God being our leader and our guider. Sister Kunda and media team, shandai neni, mwari vatitire zvakanaka. This one is a case study. I'm trying to put a case study at the end. You can read only verse 4, 5 and 6. Then we'll take it in its fullness from verse 1 to 22 when I'm presenting a case study. Tichaverenga. Ipapo vakuru nemachinda vakaedza kutsvaga mhosva yavangapomere Dhanieri pamusoro pekufambisa kwake mabasa ehurumende. Ese havana chavakagona kuwana. Havana kuwana uori maari nekuti akanga akatendeka uye pasina uori kana kushaya hanyana maari. Pakupedzisira varume ava vakati, hatingambowani hwaro hwokupomera Dhanieri mhosva kunze kwechinhu chine chokuita nemurayiro waMwari wake. Saka vakuru namachinda vakaenda vose pamwe chete kuna mambo vakandoti, haiwa mambo Dhariasi, rarama henyu nekusingaperi. Gumirai ipapo rechirungu. At this, the administrators and the satraps tried to find grounds for charges against Daniel in his conduct of government affairs, but they were unable to do so. They could find no corruption in him because he was trustworthy, neither corrupt nor negligent. Finally, these men said, "We will never find any basis for charges against this man Daniel, unless it has something to do with the law of his God." So these administrators and satraps went as a group to the king and said, "May King Darius live forever." Hallelujah. The media team, let's go to the PowerPoint presentation. Vaverengi veshoko raMwari, komborerwai nashe. Now, I will read, you interpret panenda kundikana pane chirungu wakamira nasi, you're doing less work. Okay. Now, ndakutaura nechinhu chinonzi revelation. Revelation kuzarurwa. But there's nothing that gets opened when there is no key. So revelation is powered by the Holy Spirit. Or revelation is powered by the Spirit. So from the kingdom of the devil, revelation is powered by an evil spirit. From the kingdom of God, revelation is powered by the Holy Spirit. That's why mchonot kana paine mkomana anoda vasikana stereki anopfekwa nemweya yokuti anonyepa zvekuti vasikana vese vanopera paari. Atori nespirit yekuti akataura musikana even anga achimhanya anonzora speed, otaura rechipiri amira, rechitatu hagwa. Mazwi ake ari powered by an evil spirit. Anditi pakasvika munhu ane mweya waMwari pane vanhu vari kurwa akati maswera sei, people lose confidence in shouting. Ozoti kwakanaka here, woti zvese zviri right pato nerugare. Why? The words are powered by a Holy Spirit. Kureva kuti the revelation is powered by the Spirit, either evil or good. Biblical meaning, a divine or spiritual insight, often a message from God revealing truth or hidden knowledge. Dictionary meaning, a surprising and previously unknown fact that has been disclosed to others. That's revelation. Now, second one, the divine or spiritual disclosure to humans of something relating to human existence. Revelation, relationship between Holy Spirit and revelation. The Holy Spirit is the agent of revelation, actively communicating God's truth and purpose to believers by illuminating scripture and guiding individuals to a deeper understanding of God. The relationship is central to Christian lifestyle, powered by actions. The Holy Spirit inspires scripture, reveals the meaning of divine truth, and it empowers believers to understand and receive
knowledge, often described as unveiling God's will and truth. Zviri kumeka sense. Vanoda manotsi anongokutumira, it's chronicled, media inavo, they can send to you. 3, Revelation, ndichadzoka pana Matthew chapter number 16 verse 17. Kana ndakutsanangura, I'm reading. Revelation is a call that is not seen. When it is revealed, it needs to be actioned. Peter received the revelation, and an assignment ensued. Chavasunga panyika, chasungwa nekudenga. Mamwe ma spelling I edit kwana Sister Shannon, she doesn't read and write in Shona perfectly. She proofreads them and do the PowerPoint for me because she lives in technology. I am a foreigner in technology. But I'm there, but I'm a foreigner. She exists in the era, me, I'm a foreigner. So PowerPoint ndinomboti ndikaita ndoti sisi uyai ndobatsirwa wodzokera wondibatsira zvandonchinyora ndozviziva asi kuzozvigadzirisa ndokunonetsa saka ndopa vanokwana. That's authority. He automatically aya explanation yangu. Now, ngati mobatai revelation. Takatarisana na, you can come in. Na Matthew chapter 16 verse 17. Matthew 16 verse 17. Jesu vanobvunza vadzidzi. Jesus asked disciples, kuti munoti ndini ani? that who do you call me? Ambovabvunza vakuti vanhu vanoti chii? He had asked them what people call me. Zvikanzi muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro And he said, kudenga. you are the son of God from heaven. Then Jesus said to Peter, Jesu ndo paanoti kuna Peter, nyama neropa flesh and blood hazvina kukuzarurira, did not reveal this but to you, Mwari vangu vari kudenga. but the God in heaven. Now, iri kuexplaina kuti it's a hidden truth Now it explains that it's a hidden truth yakawanzika that is hidden, ine chekuita nekurarama kwevanhu. that has something to do with But the living of people. revelation ikauya pauri, When revelation comes to you, it's a call. chirudano. Kana wazarurirwa, If you are revealed to, zvinoreva kuti pane zvinofanira kuitwa. it means something must be done. Panotoita era. There's an error. Mwari vakakuratidza zvinhu, If God revealed ivo to you vagara kumba. and you stay at Kana home, vakuratidza, if He reveals something to you, vakuda kuti uite something He wants you to do panicharatidzwa. something to what has been revealed to Nekuti you. Peter ndiye akadudzira. Because Peter, Ndo pari kunzi pamusoro peruware urwu, that's when he say, upon this rock, I will build my church. ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadesi The gates of hell will haachazoikunda. not prevail. But zvataurwa naPeter. But it was said by Peter Peter. atopinda muofisi Peter entered into the office nekududzira zvazviri mumweya. and interpreted what was Ndo in the pari spirit. kunzi pauri Peter ndakuchinja That's zita. when Saint Peter, I changed your From name. today, Kubva nhasi, you are now called a rock. we are now called Wadombo. You are now a rock. Pamusoro peruware urwu, Upon this rock, ndakuvaka I'm kereke. building my church. Fast forward kuna Acts chapter number 2, Fast forward to Acts verse chapter number 4 2. and 5. Verse 4 and Mweya 5. mutsvene uchiburuka The Holy Spirit mudei is descending repentecost. on the day of Pentecost. Akadudzira ndiPeter. The one who interpreted was Akasara Peter. achitungamirira vadzidzi Who ndiPeter. was leading the Why disciples was chizaruko Peter. chakaburukira paari? Because the revelation had come upon him. Pachakaburuka paari, When it kwakanga upon him, kuri kudanwa. it was a Kana calling. denga rakuzarurira, When the heavens revealed to you, ratokudana. it's calling Hapana you. anozarurirwa kuti arare. No one is refused to Unozarurirwa sleep. kuti upinde You pabasa. are refused to Kune enter into work. vakazarurirwa There vakarara. are others who are refused and Vasingazive kuti escaped. kuzarurwa Not knowing that kureva revelation simba. means power. Revelation Ruzaruro. iri powered by the Holy Spirit. Rinopuwa simba Nekuti nemweya zvinobva mutsvene. zvanzi garai mujerusarema Stay in Jerusalem. kusvika mapfekwa nesimba, Up until you are kureva clothed by kuti power. kana zvazarurwa Meaning if it's zvinopfekwa revealed, nesimba. it's empowered Pamusoro by God's Spirit. pechizaruko Upon the panopfekwa revelation, nesimba. it's by Kana power. denga If the rikakuzarurira heavens rinobva reveals to you, rakupfeka it will nesimba. clothe you with power. So revelation So chizaruro. haisingori nyaya yekuti ndarota. It's not about you dreaming. Zvamarota moita sei? After you dream, then Ndofanira what? kuchizwa kuti Joseph Here, Joseph, anorota he has a dream. mombe dzakaonda A thin cows dzichimedza mombe dzakakora swallowing fat 7. cows. 7.
paanodudzira hope kuna Faro When he interpreted this dreams to nekuti Pharaoh, iye ndiye anodudzira hope dzaFaro. when he interpreted Pharaoh anorota. Pharaoh's dreams, Pharaoh has Vanhu the dream, votadza kududzira. and people could not Komva interpret. zvanzi nemudiri wewaini. And the Kune one who- muJudha ari mujeri there's a Jew in jail akambodudzira. who once Endai interpreted. munomutora. Go and call him. Zvobva zvasangana futi nezvisote This about zvaipfugamira iye. that could kneel before him. Ipapo Then Joseph ndiye aratidzwa. Joseph is the one who Ndiye was adudzira hope. He's the one who Faro haana interpreted the kuti dream. machinda angu shandai nehope. He Ari just kuti said- iwe wadudzira He's saying you chiwe interpreted. gavhena Now become the uchimaneja governor. makore ezvakawanda And manage kuti the kana many nzara kind of yauya friends. Sasa when uimaneje hunger comes, futi. you also Why? manage Chizaruko chiri pana Joseph. revelation Saka is on kana Joseph. wazarurira wadanwa, So when you when receive your revelation call, is upon you, kana you chisomo have chipamusoro already pako, been called. watodanwa. Wandizwa here apostle Are you hearing me, zvawadadirwa izvozvo What you have been isimba called for is dega power. riburuke mahara The devil doesn't dega come just for harizarure nothing. mahara Yes, the kana devil does not reveal for ravhura nothing. watumwa. If it opens, you've been called. Unonzwa Mary achinzi yewo Mary mukadzi weumhare makaropafadzwa Maria pane vamwe vakadzi. Hazvina kunzi nhumbu ichazotakurwa natete wako. Asangana nevision ndiye anotakura nhumbu. Musatambe nerevelation. Kana Mwari vakudana vane chekuita newe. He has something to do with you. Chauraya chechi mazuva ano. What has destroyed the church now? Munhu anorota achitengera mufundisi grocery. Someone dreams of buying Obva ati groceries. zvichaitwa mwedzi wapera And he said it will be done by the Iwe first uri January. warota. But you're the one who Uri had the kurasa dream. simba. We are losing the Nekuti kana power. hope dzauya kwauri Because if the dream has come to dzadudzirwa you, newe and it has been pane interpreted simba by you, raakutokupfeka power that is close to you. anopfeka vanhu kana People, azviratidza. when he has revealed himself. Mumwe munobva ati mufundisi muri kuzviwanei? And someone say, where are you Enda getting pana this from? Exodus chapter number 1. Go to Exodus chapter 1. Murume anonzi Moses achidanwa. A man called Moses when he's been Anodaidzwa called. achikakama. He's called when he's Obva aona stammered. gwenzi richifuta. And he saw a burning Paari bush. kuona When revelation. he's seeing this revelation, Achiwana chiratidzo warning this chine vision, chekuita naMwari. that is Ndiye something to do with God. akunobuditsa vaIsraeri. He's the one who is now rescuing the Why Israelites. ndiye areceiva Because revelation. he's the one who has received So the revelation. revelation is powered by the So Holy Spirit. chizaruro chinopuwa simba naye mcheni. Revelation is powered by the Holy Chizaruro Spirit. chinopuwa simba naye Chazarurwa mcheni. kwauri chapfekwa What nemweya. has been revealed to you has been clothed by power. Kana Mwari vatokuratidza vakuda kukutuma. When God has shown you, He wants to Kana send Mwari you. vakakuratidza When God reveals something vakuda to you, kutokutuma. He wants to send Inzwa, you. Holy Spirit as an agent or a gift. Ephesians 5:8. Do not get drunk on wine, which leads to recklessness. Instead, be filled with the Spirit. Rega ndidutsire ipapo. Kana wine ichikuita ute reckless. If one makes you Zvobva reckless, zvanzi pfekwa nemweya. but they say be Zviri clothed by kureva the kuti Spirit, mweya uri kuunza order. which means the Holy Spirit brings order. Kupfekwa nemweya kunoreva order. Filled by the Holy Zviri Spirit kunzi means kana order. maakuda kufamba They say, zvakadzikama. if you now Chiregai kumwa wine. don't drink Asi wine, chipfekai nemweya mutsvene. but be filled by Kureva the kuti Holy munhu Spirit. akadhakwa newaini Meaning the one ari who is loud. drunk with wine is loud. Anenge ari jovial mood. Yes, in But he's in jovial mood. vanopfekwa nemweya But those who are zvakare clothed by the vanenge Spirit, vari jovial they are jovial. vachisvetuka And svetuka. they are jumping Hakuna around. akapfekwa nemweya akadzikama. No one has been Vana clothed Paul by the Spirit as pavakadanwa cow. vakatanga kuenda pamberi When Paul was pemadzimambo called, he went before the vakatanga king. kuvhurisa majeri started vakatanga opening kuporesa vanorwara. They started healing Kana the mweya sick. mutsvene agara When the Holy pamusoro Spirit is pangu upon you, ndichatamba handigare pasi. I will not Kana sit. mweya mutsvene agara the Holy pamusoro Spirit pangu fills me, ndichafamba handinare hope. Garai mujerusarema nekuti hamuna mweya. Kana mapfekwa nemweya handei kujudhiya nekusamariya nekunoperera nyika. Kana tapfekwa nemweya pane zvaakutoitika. Hakuna anopfekwa kuti no one arare. is clothed to sleep. Kungodhakwa nemweya mutsvene. You cannot be Zvinhu drunk by the Holy Spirit. zvatotanga kuitika. Things start Hakuna changing. anopfekwa nemweya mutsvene obva No agara one is pasi. filled by the Spirit and sit. Munhu akazara nemweya The one who is filled by the muchechi Spirit, unomuona nekuita you kuswinyiwa. can see by the actions. Song ikaimbwa so. When the song is sang, you start jumping. Panonamata vamwe. When others pray, you also pray. Chanetsa chechi. What has troubled the church? Vanhu vari kuuya kuchechi. People are coming to church Vogara muchechi. and sit in church. Vakafanana nefoni.
are like a phone iri pacharge that is on charge, but hakuna kukonetwa kumagetsi. but you are not connected to Even the ikaita power. 10 days iripo. Even if it spends 10 days Hapana there, activity. there's no activity. Kana wapinda muchechi. When you enter into Pfekwa the church, nemweya. be filled with the Spirit. Ndakafarira mufundisi Mpunga vachidama I enjoyed vachiparidza. when he was preaching. My young brother in Christ, My young brother is the Christ. man of God. Akakorekta zvikanzi kune vanhu vari kuti takadzidza tese. There are others who are saying we learned together. Iti vakadzidza ndiripo. Just say Takagara pabench 1. We sat on the same Tikanzwa bench teacher 1. and we had the same Tikanyora teacher. syllabus 1. And we wrote the But same taisanyora syllabus. zvakafanana. But we were not writing Iwe the same wainyora thing. tsamba kubhebi. You were writing Ini a letter ndaita to your homework. girl, but I was doing Ndosaka homework. usina chikoro. That's Ini why you ndinacho didn't- ufamba you are not uchinepera vanhu educated. takadzidza tese. But Ita tonight, akadzidza that's- ndiripo. You say he learned when I was there. Dai makadzidza mese muri padhuze nepadhuze. If you learn But together, it's supposed akadzidza to be uripo. But Kune he was vamwe learning vanhu and we vachiti were there. takavaona vachitenga dzimba. He said, I saw them Takavaona buying houses. vachisvetuka muchechi. We saw them Vamwe jumping venyu in unonzi church. mukadzi mukuru anenge ane mamhepo achitambira Mwari. Dancing Ipapo to God. akapfekwa nemweya. Then he is Nyaya filled by the Holy yekuzorora vadikani ine chekuita nekushaya simba. Wese ane simba ane Whoever is zvaanoita. power is something that he can do. Even ukadzika mamarriage unobuda. Even if you are coming in a marriage, you exit. Pane panoda kushandwa. This is where you need to work. Ndaprofita. Ukadzika kama unobuda. If you are come, you exit. Ukaita zvekudhakwa dhakwa unobuda. Unofanira kutomira mira kana wapfekwa nesimba. If you are filled by the Spirit, by the power. Ndaiudza vamwe kumukapozvo. I was telling Ndikati kana others uri in Kapaso, baba chaiye that if you ukasvika are a pane real ma father, 50 kg. if you are Kuti a mai vazive kuti hausati wapera power. Chingoti hamirai kutakura irokanda irokanda irokanda. Vanhu vanoti power richimo. Kwete kufamba unosiyiwa because vanhu vakauya kubasa. Vanhu vakazara nesimba. Pane panoda simba. Vabereki kubva pamazuva aJohn the Baptist haichatorwi nevanoti pamusoroi, iri kutorwa nevakapfekwa nemweya. Ukatarisa nguva yaJohn ndopanotanga kudzika mweya mutsvene, ndopari kunzi pakadzika mweya. Hatichati mbuya vanoroya pamusoroi, tiri kuti mbuya vanoroya ndinoroorwa mangwana. Zvonzi zvokwadi here muzukuru woti nezita raJesu mari yavepo. Haticharemekedzi varoi, tine simba rakatipfeka. The power that filled us. Wanzwa ndinotenga mota. I will buy Wonzi a mari car. yacho iripi. Then they ask, Woti where's the ndine money? simba We say, I have the rakandipfeka. power that has Zvakanyorwa filled me. zvichinzi It was kune written. vakamugamuchira To those who received him, akavapa he gave them simba. power. Tiri kunamatira We simba. are praying for Tauya power. kuzotora We simba. have come to Hatina take kuuya power. kuzozorora. We are not here Tauya to relax. kuzopfekwa We nesimba. are here to be Tauya filled by kuzogara power. musimba. We are here to stay in power. Ndaiudza mumwe munhu ndikati I kuenda was telling kuchechi someone, going to church is not a problem. is not an issue. But kudzokera kuchechi, But going back to kupinda church, muchechi wakatsamwa, going to church angry wodzokera kumba wakatsamwa, and going back home angry, ndopari kureva kuti simba that only it means that the harina power kuconnect. did not connect. Hakuna foni inoenda pachaja There's no phone that goes on charge yodzokera kumba yobviswa isi pa100%. and be removed and not on Tamba ineni 100%. Monday, Play with me on tamba Monday. ineni Tuesday. Play with me on Tuesday. Pandinodzoka musi wesande kubasa musi When I wemande. go back on Kana back on mamuchiti Sunday, Monday, munondidzinga, if you think you are going to munondiporomota. fire me, you promote Pamaitaura me. ndakazonopfekwa nesimba. When you were told Sande ngaive discussing zuva our secret rekubaiwa power, jekiseni Sunday let resimba. it be a day of Iye anhu injection vatoda of power. kukuzivai, You say, I kwete want to know kukuzivai you. chete Not aiwa, only kwete knowing you. nesimba, kwete simba ramakasvinudza mapofu Not the aiwa. power that you used to Ndoda use them. kukuzivai I want ne to the know you highest power with your highest rekumuka power kuvakafa. raising Hanzi from the naPauro, dead. handidi Paul said, kukuzivai I do not muchiporesa know you. mapofu. You healing the Handidi blind. kukuzivai I do not muchifamba know you. pamusoro pemvura. Walking on top of Ndoda water. I kukuzivai want to know you. muchikunda rufu. You defeating Kana death. ndakurarama When I'm ndirarame living, I mupower want to that live in defeats power. death. Rakakunda rufu. Taurira mumwe munhu ari padhuze Tell someone next to you kuti kana waamupostori chaiye that if you are a real apostle, unokanganisa vanhu. you disturb Kana people. waamupostori chaiye You are a real apostle. unokanganisa vanhu. You disturb people. Pavanofunga kuti vapedza newe, When they think they are done iwe with you, ndopaunenge uri kutotangira. that's when you are starting Ndichaenda from. pacase study manje manje. I'll go to Yo, case that study now. after they prayed in the place where they were, meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. There is
a feeling or sensation of power upon clothing of the Holy Spirit. Mweya mutsvene akakupfeka pane rimwe simba raunonzwa. If the Holy Spirit fills you, there's a certain Wakambosvika power pane that you nyoka? hear. How many of you have met a snake? Ndiani wangana wakambosangana Bvudzi rako nenyoka? rinoita sei? What happens to your hair when you see a snake? Your body reacts, telling you that a snake signifies the devil. Kuti pawasvika apa naumira That's why zvakadii? if we arrive, it's not Pakanaka. good. Neni kana ndakazara nemweya mutsvene. Also, when I'm filled with the Holy Spirit, Pandinosvika pamba pemuroi zvidhoma ngazvikosore. where I reach, Mamhepo must ngaatange. cough. Zvicherese mvura. Ukasvika pamba pane zvidhoma mukai matina akazara ngazvirare zvichichera mvura. Ndakambononamata pane imwe imba. I want to go and pray at a certain house. Unfortunately, the family is not in today. The family is not in today. Ndikatisangana ne-their uncle. I mean, Akati friend, one minute. ndodaidza vakomana. I said, I will call the boys. Mandiigira kamukomana kubva kuJoburg. You have brought me a Ini small boy from ndodaidza Joburg. vakomana. I will call the boys. Hanzi ndinorumba munhu chidya kubvarura nyama iri mupishiro parichiti tadzi. Akanditarisa. Ndibva ndati ndichidaidzira. Vandati Ishe vari kudenga. said, "The Lord Simba rekurara. The power to Zvikanzi muroyi vari kuti ndikati simba rekurara. Vakomana varipo isu tiri kutaura simba rekurara. Vakomana vakadaidzwa vakatadza kuuya. Because aiva nembiri yekubuditsa zvidhoma. Zvidhoma zvakatadza kubuda. Ndichibuda zvikanzi kuseri uko ndokwazvinogara. Ndikati ndoda unoitira wiwi ikoko handipindi mutoireti. Tisangane ikoko. Makakurira kuruzevha mozviziva imi. Handino masitaira yacho vanhu vanoenda kuseri kwohozi. Ndikati handisi kupinda mutoilet umu. Aindiperekedza zvanzi fundisi toilet. Ndikati kana unoitira wiwi kuzvidhoma uko. Kwazvanzi zvinogara. Kwakusvika kwakuitira wiwi ikoko kwakutsuka mumba. Zvisare zvichimwa wiwi. Kana wapfekwa nesimba. Kana wapfekwa nesimba kune misikanzwa inoitwa nevanhu vane mweya waMwari. Wanzwa zvandiri kutaura? Kune misikanzwa inoitwa nevanhu vane mweya waMwari. Pane tumisikanzwa tunoitwa nemunhu ane mweya waMwari. Ukasvika pamba peng'anga, neropa rekwayana, neropa rekwayana, takaponeswa. Neropa rekwayana, neropa rekwayana, neropa rekwayana, takaponeswa. Tendera zvidhoma kuziva kuti kune ropa rekwayana. Tendera hari dzine nyoka kuziva kuti kune ropa rekwayana. Zvino ukaenda ipapo ndipo unongochitya. Rimwe zuva takaenda kumba kwedu uko nemafundisi. Tikasvika vanhu vaenda kwavanoenda paine chakaita kunge chiye chitsono chakabayiwa bayiwa. Tiriko so ngati mzaya wachiona here. Vandakwira mugomo pane kamutunduru karipo so kana aimbopfugama namai vangu tiriwo. Ndikati Mwari munhu akaisa tsono mubedroom mangu. Ngaatange kuita manyoka kusvika ndaenda. Ngaagare pamusi wetoilet. Ndakaona imwe hama yangu tikagara yetumbudumu. Kati vapei matishu. Tizadzise ratataura. Iweweka simba riri mauri rega kurichengeta. Rione simba riri mauri rega kurichengeta. Rione kana uine simba rega kurichengeta. Don't store it. Anditi une simba. You have power. Wakambona vanhu vane zvima sport car. Have you seen people Do you with know sport car? vane zvima booster pipe? Kana ari ega anofamba zvakanaka. Kana akusvika pano vanhu vanoti vhuru vhuru vhuru. Akanga akusvika futi vhuru vhuru vhuru. Ari kuratidza kuti ndiri kufamba nepombi chaipo. Showing off that I Iwe have unochengeterei simba raMwari? Why are you storing the power of God? Ndosaka Jesu akati vanhu imwai pakana, imwai waini. Aida kungoratidza kuti musharukwa ari pano. Musharukwa wadi asvika. Izvi kune vanhu vari kuenda kumusha muna December. Namatira ikoko. Munhu amwa muteuro ngaarege kumwa koko. Ngaaite mudumbu. Koko nemuteuro ngazvirege kugara mu1 intestine. Chiwapa koko so
nezita rajesu, nezita rajesu. Kana aine muteuro akamwa koko ngaitanga yarutsisa muteuro izonyatsomupa manutrients ari right, kwete kuti koko inopinda pamusoro pemuteuro. Takakunamata kuti mandiri mune simba, pane pandinoda kuti rionekwe. There is a point where I need it to be seen. Munhu akamuditi mufundisi munotembei, totemba akandidana muraini randakakurira inini tozikanwa ndonzi Pastor Jirija. Ndakavaudza kuti handiroyeti handitukiki. Hazviite izvozvo. Why? Revelation inouya newords. Mawords anopfekwa nesimba. Whoever speaks anobuditsa simba riri maari. Produces the power that is in him. Taurira umwe munhu kuti ndauda kupota ndichiratidza simba riri mandiri. I want to show off the power that is in me. Enda panext. Operations of the Holy Spirit. Revelation kuona zvisiri kuonekwa. You see, operations of the Spirit, revelation, a special, unique way of doing things. Isiye ndichada kuzodzoka pairi pandiri kuita case study. Acts 4:5, and the disciples were filled with joy, with the Holy Spirit. Holy Spirit brings that joy, with completeness. Mweya washa unounza kugutsikana nekunzwa kuti pane mukuru apinda mandiri, handisi kufamba ndega. Even pakava nevanopokana newe kuti uri wega. Ask Daniel, akapfuuriswa mumoto vaanga asingaoni. Daniel akapfutsirwa moto vaanga asingaoni, vaifamba navo vakazomuona mugomba remoto. 3:24-26. Nebukadnezar akaita zveshumba anonzi Darius. Nebukadnezar aivepo achimuona. Pashumba aivepo futi, asi dzisati dzavepo vaisamuona Daniel. Kings ndoenda kuda kuenda, enda pacase study ndipedze ndanonoka kutanga 7 past. Enda pacase study ndichadzoka kumanotes, handei pacase study. Case study. Okay, stay there. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndoda kubata bhuku yaDaniel chapter number 6 from verse 1 to verse 22 to illustrate the revelation and the power and what the revelation does to a person. Now, by verse 1. On verse 1. When my Bible don't interpret there, I'll just say what it says. Verse 1. Mambo Darius, King Darius, akati akuda kugadza ma-captains. Vagadza 120 captains. Verse 2. Vagadza pakati pavo vagadza 3 chief rulers. But 3 chief rulers, umwe wavo ainzi Daniel. Verse 3. Rinobva rachapter 3. Kana une Bible rako bata handisi kunyepa. Kana ngori isapo. Isai mavhesi tishande tese. Vanhu vanofunga kuti vari kunyeperwa. Case study ndinayo pa laptop. Verse 3. Vanhu vakaona simba ranga riri muna Daniel. Rinobva ratsanangura richiti he had a good spirit. And it, how great are his signs? I see your chapter 6 verse 3. Maisa verse 4. Inotaura nezva Nebuchadnezzar nefire. Ndiri kuda Darius neshumba. It's chapter 6. Verse 3. Now Daniel so distinguished himself among the administrators, and the straps by his exceptional qualities that the king planned to set him over the kingdom. Version yenyu iri kutaura izvozvo, yangu haitauri izvozvo. Iri kutaurazve a good spirit or an excellent spirit. Maifundisi tsvagai chapter inotaura that way. Ndinayo. And over them there were 3 rulers, of whom Daniel was one. And the captains were to be responsible to the chief rulers, so that the king might undergo no loss.
And then this Daniel did his work better than the chief rulers and the captains, because there was a special spirit in him, and it was the king's purpose to put him over the kingdom. Now, there are levels of revelation as a case study. Kuna revelation ye family, kuna revelation ye individual, kuna revelation ye church, kuna revelation ye kingdom. But kutaura revelation ye kingdom. Mamba akaisa 120 captains ne 3 rulers. Amongst the 3 rulers, Papa ina Daniel. And Daniel had a spirit in him that was exceptional. Kuneva noziva Daniel chapter 1, 2. Akanga atorwa kubva ku Jerusalem achiendeswa ku Babylon. Saka ari kudila na mambo Darius. Asima ari mune a good spirit. Kana kuti mune mweya wa Mwari. The same spirit yai operate kuna judges. Yaiti kana yauya pamusoro pemurume anonzi Samson aiparadza vaFilistia. Ndo mweya wanga vakagara pana Daniel. Now that the spirit of God was silent in Daniel. And Daniel was exceptional. By verse 5, vanhu vakabva vazviziva, ma-captains and the other rulers, kuti Daniel ane mweya uri pamusoro pake. Nechiri mavari chikabva chaziva kuti Daniel achazova mambo wavo. Kwakubva vabatana 120 captains ne2 rulers. Kwakunoudza pa verse 6 vakati mambo for 30 days. Verse 5 vashaya chipomerwa pana Daniel. Verse 6 varangana kuti handei Daniel anonamata umwe mwari watisinganamati. Handei tinoudza mambo kuti ngavanamatwe for 30 days. Verse 7 vari kunopresenta nyaya yavo kuna mambo 8 and 10. 8 and 9. 10 Daniel akuziva kuti pane zvataurwa kuna mambo. But Daniel paari kuziva kuti vataurira mambo nezvangu, haana kuvhunduka akanonegotiata navo kuti vakomana ngatitauriranei, I seek peace. Ari kutenda kuti pane chinhu chinoti mweya mutsvene akakugara, pane the steadfastness that comes to you, pane a spirit of confidence that comes in you. Munhu akazara nemweya mutsvene haapinduri makuhwa, haarwi nevanoronga zvavanoronga. Anomira achitenda kuti mweya ari mandiri ngaaite zvaanoita. Mambo Darius akabva ashushikana, kwakubva abvuma chirevo, audzwa kuti Daniel aramba kumunamata, hanzi akaita hasha. Aita hasha, fast forward pa verse 18, Daniel vaanoiswa mugomba reshumba, vaavharirwa. Verse 19 inoti mambo akabva ashaya vaatanga kutsanya. And the king rose early in the morning and went haste to the den. 18, Zokaba 18. Then the king went to the palace and passed the night fasting. Neither were they instruments of music brought before him, or he slept, and his sleep went from him. 19, mambo iye ndiye ari kunamatwa. Pane 30 days dzekunamatwa kwezita rake. But abata munhu ane mweya, simba ramweya mutsvene rikakupinda, even vanokurongera zvakaipa vakakuona havatarisani newe kumeso, pane chizoro chinopinda mauri kana mweya mutsvene akushanda newe, chekuti nevavengi vachikurongera zvakaipa but vane vaine fiye. Mambo ari kutya munhu aiswa mugomba reshumba, ndo ari kumushayisa hope, ndo ari kurarira akasvinura, achitsanya, achishaya hope, aisa Daniel mugomba reshumba. 19 mambo anoenda kugomba reshumba. 20 mambo ari kudaidza Daniel, unodaidzirei munhu arara mugomba reshumba? Anenge ari mupenyu here? Ndoda kuratidza kuti kana mweya mutsvene ukaiswa pamusoro pako, ukatanga kuita zvaunoita. Ava ma-captains vairongera Daniel, vanhu vane simba, vanhu vanofunga, vanhu vari in position. But nekuti ane an excellent spirit, haana kurwa navo, haana kuvatuka, haana kunetsana navo, vari kungoronga nekuda kwe spirit iri maari. Munoziva here kuti munhu akapfekwa nemweya mutsvene anoattracta criticism. Paul naSilas vanorohwa, wobva vanzi manheru chiendai pakavhurika cheri.
Paul naSilas vakati matirowa masikati mukatinyadzisa masikati na12 maakuti chiendai muchatirilisa masikati mobva maudza vanhu chamatirilisira but pavairohwa vaingoaccuswa. So Daniel aine mweya waMwari. Icase study ndiri kuedza kutaura revelation. Daniel azarurirwa pabasa kureva kuti mweya waMwari unogona kukuzarurira mukicheni uchibika. So mese muchibika magwinya remumwe rinozvimbira remumwe rinonaka muchingobika magwinya. So mese maisa foundation yako inoita mawara mawara unoita kune dzatoshatwa izvozvi. So pawangoimba ka1 imwe yatotorwa nedikita yeumwe inoramba iri intact, same foundation, same price. Why? When God, the Spirit of the Lord, panonzi garai mupfekwe nesimba. Simba iri rinokonzeresa. Kana mweya mutsvene agara pauri, anoisa chinhu chinonzi an excellent spirit, that whatever you touch, chinounza excellence. Ndo mweya uri pamusoro paDaniel. Pa 2021-22, Daniel anopindura mambo. Achinzi Daniel, achidaidzwa namambo. Oti mambo raramai nekusingaperi. Mwari wandinonamata inini atendera shumba kurega kunditya. Iwewe hauna here paunofanira kumbotemba namweya mutsvene. Sei uchibvunza vanhu vaita makuru? Sei iwewe uchisimudza foni uchibvunza munhu aita makuru? Uri kudii kumbotendera mweya mutsvene kuti ambokurwira? Uri kudii kumbotendera Spirit of God in you to be provoked and prove itself? Bible rinoti Daniel haana kupindura mambo, haana kudaira mambo, haana. Do you know what is affecting the church? Iyozvizvi tine vanhu vanomhanya 360 kilometers per hour with the tongue. Why your tongue is so fast? Achitomboiti hazviti ndorwa nemunhu ndourayaini ndouraya ndobata munhu pahuro handinzwa roti richihera ndoruma munhu. Iwe dzikama. Haisi pakurumana nyaya iyi, haisi pamashoko nyaya iyi, iri pasimba rakagara mauri, iri pane chinoshanda mauri. Kana yanguva yekuita zvinhu, isusu ndakati pane mumwe munhu akambonditi ndakatsamwa ndikati ndoda kuudza vanhu nhasi da unoudza vanhu zviri kuitika. Mufundisi munemo vakati mwanangu enda kuchechi unoparidza. Kana wakuda kuchema enda muofisi mako ucheme. Kana waneta kuchema wonoparidza sepasina chaitika. Ine month or two Mwari vane nguva yavanozongova Mwari kana vakuda kuva Mwari. Havaratidzi umwari hwavo panorongwa, havaratidzi umwari hwavo uchiswa mugomba reshumba, vanoratidza umwari hwavo pazvinoperera. Iwewe uri kuda kuti Mwari vazviratidze zuva raiswa zita rako mahari. Mwari vada kuzviratidza kana raambo. Ndopauri kuona kuti Daniel ane mweya waMwari, ari kunamata Mwari, ane simba raMwari, ari kunopinda mugomba akanyarara. Simba racho rakambomupa spirit of excellence, ndo simba randonyararidza shumba. Even ukanzi warowana nemurume wako ndewangu, kana ndikada kumuruma ndomuruma, ndini ndakamupiwa naJehovha, siyana nini, handikupinduri. Makambonzwa here munhu anopopota ukapopota hautsati munhu hautsati wamunzwa munhu achibvunza hausi kuziva zvandiri kutaura, hausi kuziva zvandiri kutaura, hauna nzeve here, uramba wakanyara. Wakambotuka munhu asingapinduri, zvinosvota sei? Kutuka munhu wapedza kumutuka wobva wapakura sadza rake vadya 6 pieces of chicken, mountain of sadza, vamwe 1 liter yekoko, 1 liter yemvura, vatanga hake kuona bhora, iwe wapedza kupopota. Kune vanhu vanofanira kuita stamina yaDaniel. Haapinduri 120 captains, haapinduri 2 chiefs, haarambi kuiswa mugomba reshumba, haarambi kuvharirwa mugomba reshumba, haabude achiti mambo honai hamuna simba, anotobuda mugomba reshumba achiti mambo wangu raramai nekusingaperi. Achipindura munhu amuisa mugomba reshumba kuti mambo wangu raramai nekusingaperi. Kune munhu anofanira kupfekwa nesimba rakadaro rekungoti vanhu vapedza kuita makuhwa so wobva wasangana nawo, iwo anenge vachifunga kuti even usambovaratidza kuti uri kuzviziva. Makadii asikana, denga rikukomborerei, Mwari wenyu aropafadze shungu dziri pamwoyo nezvamunofunga. Wapedza
zvamunofunga izvozvo ropafadzwai watopedza. Daniel anobuda mujeri onoshanda futi ne the 2 chiefs, onoshanda futi ne the 1 captain, 120 captains, ova mukuru wavo achivada achivaratidza rudo. Pakati pedu ngapaite vanhu vane mweya waDhanieri wekuti kana ndapfekwa nemweya ndine simba riri mandiri. Pane kakudzikama kanofanira kuita munhu ane mweya mutsvene. Ukasvika vanhu vachikureva so mira hako panze vapedze, usasvike ndo uchiti ndakunzwai iti vasikana ndokudai. Masvika rini ndichangosvika, usavatorere mufaro wavo. Wanzwa yese avanga vachitaura wangosvika masvika rini kuti ndichangosvika ini. Hamuna zvamanzwa kana wakambosasvika pane vanhu vanoita kunge vabaso usina chawataura. Munhu anotanga kudai, agotanga kubata-bata, agotanga kunyara, agotanga kunyunguduka. Iwo uri hapana chinhu chinoraramisa panyika seclear conscience. Hapana chinhu chinoraramisa panyika sekuziva kuti mwoyo wangu wakachena, denga rakandirangarira, ndiri pandiri nekuda kwaMwari, mandiri mune simba raMwari uye ndinotya Mwari. Vanhu vari kuda mweya mutsvene wekuti pane mweya mutsvene wataiva namai vataive nawo pataikura vainzi vanobudwa nemweya. Handisi kuti hauzi mweya but handisi kuti ndewani because handina spiritometer yemweya, but ivavo vanobudirwa nemweya handirambi. But pane mweya waMwari wekuti kana wapinda mauri une simba rechiremera rekuti kunyangwe vari kukurongera rufu vanotsanya. Unozoti kune mumwe munhu wekuti anogona kutaura kuti ningi ngaitirwe chakati obva ashaya hope, iwe usina kunetsana naye, iwe usina kutaura naye, iwe usina kumupindura, iye ega angotaura zita rako. Inotoda kuti Mwari akupe nyasha umborema muupenyu. Iva nechiremera chamweya mutsvene chekuti zita rako rinoremera mwoyo yevanhu vakatamba naro. Kwete iwewe, ndati zita rako. Zita rako ngaripfekwe nesimba. Kwete iwe. Unozoti vanhu vese ava fungai kuti vakanzwa sei pakanzi Daniel abuda. I just want you to ngatibude muBhayibheri, imagine. Unoziva here kuti kune vanhu vanofunga kuti unofana kufa, kune vanhu vanofunga kuti unofana kupera. Unoziva kuti vanhu vakakuona so pane ziso raMwari neziso revanhu. Pane vanhu vekuti vakakuona vanobva vakalkuleta mari yaunodya nepaunorara nevalue yehembe dzako obva wakuisa. Kana muchida ngatiise chikafa, unoona kuti pakauya ane makeup neBrazilian anoisirwa nyama chaiyo. Ukauya iwewe hembe yako isina kumira mushe unoisirwa bhonzo ine riri zihombe rine runda kumashure ruvananzi kava. Pakauya mumwe anenge achikuonekera bishana anotsvagirwa ine chifuta ine munyefu vanzi ka ndovedzera here wangonzi zibhonzo cha piwa bhonzo iroro handiti unogara pasaidi. But kusvika zuva rinyure anenge achingori nememori yekuti akupa bhonzo, kusvika arari achitadza kukotsira achingofunga kuti akupa bhonzo, kusvika kuyedze akasvinura nekuti akupa bhonzo. Why? Zita rako rina mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene agara pamusoro pako anoisa chiremera nepazita, anoisa chiremera nepavasvika, anoisa chiremera nepauri kudarika napo. Ene Mwari ngaakupe chiremera chekuti vanhu vataure zvese zvavanoda usiku. Kana wasvika so vanhu ngavaite ngavadirwa sauti. Unoziva zvakaita hozhwe ikadirwa sauti inotanga kubuda mvura. Vanhu vabvunza ndiwe here munhu wamamuchitaura mamuremekedza wani? Handiye munhu wamamuchiti Satani here. Takamboenda kune imwe imba namaimufundisi towards appreciation, iro svondo rinoiri taakufanira kurega kushanya. Tozoshanya after revival. Chimwana chidiki chiri kuma 4 years. And my man did you are giving them, but you said they are stealing your money to church. Why are you still serving? Chimwana chine 4 years. But these are the people who were saying they are evil and they are stealing money. But today you are giving them everything and you are laughing with them. Timurana kuna shari na zvinoera. Rotaura zvaranzwa. Unozoti vanhu vakuru vanodirwa. Kuroti musipo makareruka, masvika mavaremera. Iti Mwari ndipfekei nesimba revaIsraeri.
vaisraeri pavakanga vakubuda muijipita kune vanhu vavanga vabuda zvakanzi endai munonoka muchipiwa goridhe, endai munonoka muchipiwa goridhe, ndakupai nyasha dzekukorekta goridhe, silver and bronze, kana matora rese mozobuda. Mwari ngaakubatsire iwe ndozviziva kuti uri mukwerekwere. Vanhu ngavataure nezvako, vapedze newe, vaite dhurura 1, dhurura 2, dhurura 3, dhurura 5. Ndikandirewo makii, pana nemakii 1 makii, even angu ndasinganisi kuinterpreta kana kuno makii ako nga uchiteerera dhudhura unenge uchiti yegedhi yemota yeimwe room ngaawande zvekukupa confusions ari makii ako. Usarambe kuti vaite dhudhura, ngavaite iwo achipedza kuita dhudhura unorara pasi, iwo ubva upinda pamubhedha kuti ukagara unenge uchiadjust kuti. Guys, don't spend time fighting people. Handei kuna Mwari vanovhura masuo. Vari kuti 120 people and 2 people, 122 people. Vari kuita dare rekugarira munhu asina pfuti, munhu asina banga, munhu asina kana chinhu, muslave zvake, asina kana mukadzi. Maizviziva here kuti Daniel was never married. Daniel was never married. Do you know the story of Daniel? Daniel was Daniel was a eunuch. A eunuch munhu akagadzirwa in such a way yekuti haanei nezvemadzimai. Kana kuri kumusha mombe dzatorimisa dziya kuti dziteerere todzigadzira. Ikarima yonofura, yorima yofura, haiendi kumatanga kuwana, haitsvagi madzimai. That was Daniel. He was a eunuch. Aitova nemunzwa unomubaya kuti akatorwa ari mukomana vaaitwa eunuch kuti asevhe mumba mamambo. Saka ndo munhu wavari kurwa nawo. Ivo vane vakadzi, ivo vane dzimba, ivo vane mamonaki, but vari kungonetswa neeunuch ane mweya waMwari. Zvinorevei kwauri? Situation yako iwewe yekuti uri single, situation yako iwewe yekuti une medication yaunotora, situation yako iwewe yekuti pane zviri kuitika zvingataurike vanhu, haitadzise Mwari kukupfeka, uye haitadzise Mwari kukuendesa ku next level, uye haitadzisi mweya waMwari kushanda newe. So the spirit of God yanga iri pamusoro paDaniel. Kune mumwe munhu anoda kutaura naye, unofanira kumboti Mwari ndipe revelation yekuti chandabata nemaoko, even ndiri mukwerekwere, kambani ngairege kushanda ndisandauya. Vanoita decisions. Do you know kuti mweya waMwari, spirit, the Holy Spirit, when it has empowered you, it even make people make decisions for your good. Why Darius wanted to promote Daniel? Why did Darius wanted to promote Daniel? Wakambotsvairirwa mumba nemunhu wekuti akapedza kutsvaira, kana iwe muridzi wayo unonyatsoti imba yatsvairwe, vanotsvaira makicheni, muri vana vangu ndokudai, mutori an upgrade of my mother. Vese vanotsvaira makicheni, mutori an upgrade of my mother, because my mother vairima nzungu, beans, vasina nzwara idzi nekunonga beans. But here I am, a proud son, another son, another daughter. We have more than 6 students at tertiary education. Wakabva pamunhu airima beans. Ndoda kuudza kuti uri mukicheni imomo mauri kutsvairawo. Itidenga chimbondirangarirai muite zvamunoita. Imomo muimba yevanhu imomo mauri imomo. Itidenga hamusatiwo mapedza nesu tinotsvaira. Tiripo tinokudai. Hamunawo here kamwe kachimedu kamunogona kungokanda kwatiri. Mota hatina, dzimba hombe hatina, hembe dzinodhura hatina, but zita renyu rakati kune vanodada zita rangu. Hamuna kuti kune vekumayunivhesiti. Ndoda mumwe munhu kuti arege kunyanya kukoshesa paari, atange kukoshesa zvinoitwa naMwari nemweya waMwari kana wapamusoro pako. Ivo vanhu vemakicheni avo, vamwe vacho munovatarisira pasi,
but kana mweya akavapfeka kune zvinoitika, kune zvinodi. Nemi wemaofisi mahombe shandiswa izvi naMwari, shandiswa palevel yauri, pfekwa nemweya. Kana uri wematenda, mweya ngaavhure matenda. Kana uri wemukicheni, Mwari ngaavhure madoors. Kana uri wekuzvikoro, Mwari ngaavhure madoors. Mwari, ndinowarayirwa zvenyu. Ndatombotanga ndichikosora ndichienda kuofisi kwangu, ndichibata ndichifunga kuti handiparidze, but kana ndazomira urwere hunotisa kana zvandibata. Nhasi ndoda kumboti tinamati, ndoda kuti tinamatire chinhu chinonzi revelation, kuti Mwari ndizarurirei zvamakaita Peter, kwete kundizarura kuti ndione, but kana mazarura nditumei. I want to be a vessel. I want to be a vessel. Ndoda vanhu vaya vari kuti God open a door that I'm going to work with, and that door must transform my life. Anyone achamira munzira yako, even akaisa shumba, even akaisa mapepa, imi Mwari zviratidzei. Kana makanyararidza vana shumba, munogona kungonyararidza zviri kutaura muupenyu hwangu. Kana makanyararidza 120 captains, munogona kungonyararidza zviri muupenyu hwangu. Naumbonamatira chinhu chonzi revelation. Nhasi daunamatira chinhu chonzi revelation. Ndauya kuchechi ndichifunga kuti handina simba, but izvezvi mweya mutsvene ari kutondizarurira, so nditori panapa kuti pane vanhu vandinofanira kuturika maoko kuti Mwari wekudenga akuzarurire. Pane vanhu vakuda kushandiswa naMwari. Praise team Meru. Kune vanhu vada kushandiswa naMwari. Kune vanhu vari kuda kushandiswa naMwari. Vamwe venyu muri kufunga kuti mufundisi vari kupema pachechi. Aiwa, unofanira kushandisirwa even kumba kwako. Unoziva kuti Mwari aisimboda izvi, denga raisimboda izvi, kuti ndikakuguma inini ndikakuguma ipapa pawakamira. Unogona kujamba zvekuti simba raMwari rinogona kutanga kuita zvinhu. Mwari, pane zvandiri kunzwa izvezvi. Pane vanhu vari kufanira kupfekwa nesimba rekuti uchibva panapa, maleaders kana chanyatsobvondoka chaipo, handidi kuti uzowarayirwa kubirwa nyasha uchibata vanhu wodzokera nevanhu vakazara nemweya yose. Pane zvoda kuitwa naMwari nhasi. Kune vanhu vakagara mumabhenji umu, ndisatomboti ndataura, vane zvavari kunzwa. Pane revelation iri kuburuka pamusoro pako, ichakutuma kuenda. Vamwe muchanotenga mastains, vamwe muchatanga kungoita zvinhu zvisinganzwisisiki, zvisina order. Pane zvoda kuitwa naMweya Mutsvene nhasi. Pane zvinhu zvoda kuitwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ada kuzarura zvimwe zvinhu. Ane dzimwe dimension yaari kuda kuburutsa. Izvozvi kumabhenji uku kune vanhu vane mazita ari kuda kuputika, akaiswa mumaenvelopes, kwete emadhimoni, no, emweya. Mwari munosindinzwa, sekuburutsa kwamaita kwandiri ngazvipinde muvanhu izvezvi. One, pulpiti ino inofanira kumbopisa, zvimboita zvimwe zvinhu zvisina kujairika. Pane simba richangouya pauri kune vari kurida, and this power is going to just transform people. Zvisina zera kana order yevanhu. Pane an open grace kuti nezita raJesu pandiri kukuguma pane zvinotoitika. Nezita raJesu Baba, Mwari munosindinzwa. Nhasi ndiri kudeclare pane zvinoitwa nhasi, pane zvinoitwa nezita raJesu, muzita raJesu. Mweya Mutsvene ndokutendai kuti muri Mwari. Kune vanhu vanopfekwa nesimba kekupedzisira. Iwe kurumidza nezita raJesu Baba, ndiri kuririsa. Ndine vanhu vandiri kutsvaga mabhenji vanofanira kuenda kurumidza kuuya
Terera Mari anotaura chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari anotaura chokwadi mahari hanga nyadzise chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari iwo anotaura chokwadi terera imari baba anotaura chokwadi mari yanga chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari anotaura chokwadi chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari anotaura chokwadi terera imari iwo anotaura chokwadi terera imari anotaura terera imari anotaura terera imari baba anotaura ayeyerere yerere chokwadi vanofamba najesu vanotaura vanofamba vanotaura vanofamba najesu ivo vanotaura chokwadi tererai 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 mari yano tererai mari yano anotaura chokwadi tererai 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 anotaura tererai iyo anotaura chokwadi mari yanga nyadzise chokwadi vanofamba najesu vanotaura vanofamba vanofamba vanotaura vanofamba vanotaura vanofamba
Jesu vanofamba Mari Tererai Tererai Jesu Dati fambe na ye Ano ye Bano famba Dati fambe na ye Bano famba Famba na Jesu Gati fambe naye Wanotaura Anonotiswe Chokade Tererai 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 Chokadi Tererai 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 Terera Jesu Parkutaura Nesu Tererai Tererai Anotaura Yanga Dotise Chokadi Tererai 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 Ayeye Anotaura Vanofamba Vanotaura Vanofamba Vanofamba Vanotaura Gati fambe na Jesu Vanofamba Yeah Vanofamba Vanotaura Vanofamba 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 Vanofamba
Sunday ndiri kunamatira munhu wese kubva kuSunday school. The Holy Spirit was talking to me that I need to lay hands on everyone. Bring the children. I will not vanyabadza Torah as minimum items as possible. I need to lay hands on everyone. We need it going into the festive season. I mean from Sunday school, I mean everyone. Pane simba rinofana kupfeka raunofana kupinda naro festive season. Rinonogadzira festive season ronovhura masuo a2026 ratovana kunoisa pamusoro pavo. You know, patinoita ma-declarations aya vamwe havamatori serious, but ndakaona Mwari muna 2020 patakadeclare kuti hapana munhu anofa neCovid. Mwari vakatiitira nyasha. Machechi kwakafiwa, kudzimuri kwakafiwa, but God respected that prayer we did. Pandakatanga muna January ndichiti there's a flu like that's going to kill many people. Vangani vacharangarira, I did, and I was leading intercession. And we prayed that Sunday, we prayed the following Sunday, tichirambidza COVID. Yes, takarwara nayo, but hapana akafa pakati pedu. Next Sunday, hakuna unofana kubirwa, hakuna unofana kufa, hakuna unofana kunetswa. Festive season must just go. Because muswe revival inorebesa. Guest anenge ari in control. Inini andigonozomira panzvimbo yake. Ndoda kumira panzvimbo yangu pamupata sababa. Bring them. I mean bring them. Everyone. I just want to lay hands on everyone. Pamwe pacho vanhu vanoti ruoko rwenyu rune basa remufundisi. Rune zvarinoreva. Because it's not my hand. It's God doing his stuff. You see what I'm saying? Baba dangonamata nevanhu vashoma shoma kuti mufundisi ndinotoudzwa. I can receive a revelation, I can hear the instruction, but I don't do it. Ndinotya because kuzoti uite mweya wakafanana nevaDaniel wekuti ndikandei mumoto, ndikandei mushumba, Mwari varipo. Yes, Mwari wacho kune vanhu vanotaurwa navo naMwari. Anotoudzwa kuti ish, God wants me to do this, but unotya. Unotya. Vamwe vacho munotya mafigures, vamwe vacho munotya vanhu, vamwe vacho unotya even spouse yako chai. Kungomutaurira kuti shamwari, Mwari vari kutiita zvakati. Kune vanhu vekuti God speaks to you. Unotonzwa kuti I want to do this, but pamwe pacho unorota kwaedza over kuti aihope kwakuchitonora. Pamwe pacho unotya kutaura. Tine vanhu vanorota hope umu. Zvekuti anotouya kuti mufundisi pakati Mwari vari kuda kuti zvakati wotozviona zvichiitika iwe uripo uchiti denga rakataura neni ichi chinhu ichi ndaichiziva ichi chinhu ichi ndaichiziva ichi. Kune vanhu vanofanira kutya Mwari. Hatizi kutamba, hatisi kuita mafanizi. Kune vanhu vari kuwana revelation yaMwari worega. Vamwe maBible students, vamwe kune vanhu vari pano. Vamwe venyu ndimi munofanira kunge muchichengeta vafundisi. Vamwe venyu munofanira kunge muine macompanies. Vamwe venyu munofanira kunge muchiita mabasa makuru, but you are scared. Mweya Mutsvene anotokupa conviction. Do this, do this, do this, but kwaedza you ignore it. Mwari achitaura newo ndinowazvo. Tonzwa kuti Mwari ane zvaataura. Rimwe gore ndakaramba kuita zvaida Mwari. Ndine 5,000. Mushakwe aripo. Haana kuuya kuchechi nhasi. Where is Baba Mushakwe? Haana kuuya kuchechi nhasi vaenda basa. Where is the wife? Mushakwe akandifonera 10 past, anonomudza mukadzi wacho aripo. 10 past 6. Baba ndanzina Mwari ndikuisirei futi ngefuel. Ndigokuisirai futi kana yapera. Wiki do. Mushakwe haana kuuya. Rechipiri Mushakwe haana kuuya. Kudoedza kuti baba mamuka sei. Mushakwe haana kuuya. Akaita harisi almost 6 months or gore asingaendi kubasa. Akaita rova. Basa rakapera. Angoramba nemari yefutengi. Makuseni akafona baba ndiri kuuya nefutengi renyu. Mweya Mutsvene ati ndikuisirei fuel. Apa ndandiri pagwenga ndichida kuenda kumusha kunochatisa umwe munhu. Churchboard inoti muchati anokupa mari. Ndakaenda kunochatisa munhu necredit card. Mushakwe aramba kuteerera Mwari.
akaita rova for close to 6 months kutanga kushaya chingwa mumba ndo vakatanga vamshako kutengesa pachechi musangoti rari rugare zvazvakaoma vaitsvaga mari yesauti baba varamba kuteerera Mwari pamwe pacho pane zvinhu zvokuti Mwari anototaura newe wotonzwa kuti Mwari ati pamwe pacho 100 rand pamwe pacho it's a greeting yaufanira kungoti vamwe mai vakaremerwa uati mangwanani nepride vamwe venyu muri kugara kumabhenjum pananga ndichitaura mweya mutsvene anga achiti enda unoregerera enda unoreurura enda unotaura kuti ndakatadza but uri stubborn haudi ndikazotaura ndojaidza munhu ndikadai ndojaidza munhu that simple act it needs God to do something kungonzwa nekuita when God reveals something to you you need to do it kune vanhu vanorota hope kune vanhu vanotumwa naMwari taurwa navo so kunzwa kuti Mwari ari kutaura nini but kwaedza utaura kuti ndezvemanyawu izvi pamwe pacho unotonzwa conviction kuti nhasi endai kwamufundisi ndichazovafonera ndinoisa appointment uri kufanira kungoenda kwamufundisi baba ndauya kuzokuona rimwe gore ndakaita accident ndangoita vision ndichidrive kunzi enda kumba kwababa namainingi ndikati vanotaurisa vane makuhwa pachechi ndakubva ikoko zoti apa ndarovera apa ndandingavani kurovera ndaramba kuenda kwandandichifanira kuenda unomedzwa nehove saJona nestubbornness patinongoti kunzwa Mwari vanhu vanofunga ndezvemari vamwe venyu Mwari ari kukutuma chaiko tora drezi iri upe mainingi ita ichi those simple instructions we don't do them daukunamatira kana watoona revelation chirega kuti ishoko ranhingi rodaitwa newe vaelders vaititurike maoko pamusoro pevanhu ndoda kuti patiri kukuturika maoko urege chavaudzwa naMwari kusaverengeri as soon as you hear it do it watongochinzwa dini ita takashanyira imwe hama namaifundisi tasvika tangofunga tikati handei zvatakasvikako takazotaurira namaifundisi kadai tatisina kuenda mudikani vanhu havairara vakaita sei pamwe pacho when the Spirit speaks let's do it when the Spirit speaks let's do it do not fight the Spirit don't be convicted of the Spirit say what you feel kune chiprofita chiri kufira mumabhenju chiri kunzi naMwari taura edify the church speak in order taura enda kuvakuru vechechi taura kuti hondo yakati yakuuya Mwari havashandi namufundisi chete vanoshanda nevanhu kune vanhu vari kunzi tengera vanhu hembe ita chakati nechakati we are not doing as the Spirit leads mweya mutsvene paari kurivhila kwauri do it may the Spirit use you don't be used by society tendera mweya mutsvene kukushandisa ndine vanhu vari kuresista pandiri kuti mweya ngaakupfeke utendere kuti akushandise denga ngarivhure masuo pandanzi naMwari ndiende handirari mumba ndinoenda pandadanwa naMwari ndinoenda handikwereti akandisika handigari nechikwereti cheakandisika handigari nechikwereti cheakandipa upenyu. God is speaking with you. Kune vanhu vari kupiwa basa parevival, kune vanhu vari kupiwa basa patiri kuenda, kune vanhu vane mari dzavari kunzi vabvise. Listen to the Holy Ghost. Mwari taurai, mweya mutsvene taurai, mweya mutsvene taurai, mweya mutsvene taurai, baba wangu taurai. Iwa haundinyeperi kuti mweya akanyarara. When you are convicted, when he reveals it to you, just do it. When he reveals it to you, just do it. Ukanzi leader intercession, taurana leader we intercession. Uti Mwari wenyu ati ndi lead intercession. Rambirwa iwe waenda. Kune vanhu vakatakura chiprofita cha Mwari. Kune vanhu vakatakura simba raMwari. Kune vanhu vakatakura zvaMwari.
kune vanhu vakatakura simba raMwari. Ndati muchechi munomu pane vanhu vakatakura simba raMwari. Kune zviruda kuitwa naMweya Mutsvene. Kana Mweya Mutsvene akakuzarurira, rega kugara kumba. Do as the Spirit leads. Anopfeka vanhu, anobata vanhu. Maleaders, ngatinyengetere Baba muzita Terera imari anotaura chokwadi. Terera imari anotaura chokwadi. Terera